Ona la yonzi den. Ona ndoroba. Ona ndonanga kubangeti. Ona ndonanga bangeti. Nema ndorokwat. La yonzi den. Nema ndorokwat. Anzi ndonanga bangeti. Nema ndorokwat. Ndonanga chinoi. Nemandorokwat Lions Deni Nemandorokwat Ndonanga Garoi Nemandorokwat Ndonanga Makuti Nemandorokwat Ndonanga Gariba Wagumana Ugugandagaji Wanaji Mandaraji Zaoma Goma Brandon Zirise Magadi Ndokuimba kwa Kwegandanga Thomas Tafrenyika Mapfumo Anzi ndonanga bangeti nemandorokwat ndonanga chinoi ndobva muchinoi ndoti lions den ndobva lions den ndoti karoi ndobva karoi ndoti makuti suka makuti ndobva ndasimudzira ndino yokariba kwandakachowana chimandara chi kuimba kwa Dr. Thomas Tafirenyika Mapfumo chinhu chinonzi rudo chinhu chinokosha zvirise mukoma Jimmy. Let me discuss zvinhu zvinoitika. How far TB Joshua? Inini hamusandanyatsogutsikana Brandon about kufa kwa TB Joshua. Pane nyaya dzakawanda dziri kubuda dzichitaurwa. Pane rimwe group randaona zvina TB Joshua akarutsa nyoka. Hanzi akufa akarutsa nyoka ine musoro muviri. Kozi ya wana wangawashitaura o TB Joshua. Anzi ndo wakanga wari chibaba. Chevanu wanoti maprofita. Wanonzi maprofita mZimbabwe. There are a lot of people we call today prophets. Isa ozuri sei. Tishike o usei mpindai. Chandoba Namibia. I'm so sorry wa umana wana. Wanoku Southern Africa wari kuchema. Ku South Africa waka snow. I understand. Ininda ka Simba mukoma shingi zviri kuta sei makadi vana veZimbabwe kumativa nenyika ndoda kuti mutambirane mugachirane neni wenyu Shepherd Yuda nyaya tiri kutaura panapa inyaya yakakura hanzi haufa report yatongo gara iripo yasara kungono printwa tiri kutsvaga maprinters vari chipa to printa makopi zedu everybody is going to have his own copy kupe how are you ni morese okane mukoma shingira ibanguza na moresa mukoma wangu baba amuna musazvirise webi ndara gore dema zviri kufamba here Collins Nobet zviri kudini beto love momeza bruru wangu mukoma love zvirise ndakasimba atete Edith Gara makadi kumatima nenyika kwamuri mese ndoti daidzana aiti kurukure nhaurwa yandoda kurukura panapa yakaoma inyaya inorwadza saka tiri kuti tiungane vana veZimbabwe HG Stones zviri sei Simba Rashe Ngwarati Alfred Makota vanhu vekwaMakota Alfred ndaiyo neshamwari yangu aindaishanda nayo kwaMakota Simpi Vurago ndakasimba mwana wamai ndobva ndakana nechisaruti na Yuda Yuda sisi baba mutsa muchine uta ndakasimba mwana wamai zviri kubatana here ndoda kuti vana veZimbabwe sanganai neni wenyu Shepherd Yuda andifunge kuti kana pa social media pane platform yakamboranwa like platform inoyi hanzi makuwanza ave hanzi makuwanza chiko hanzi kuziva zvanyorwa na hanzi kuziva hanzi makuwanza nyaya general toda amiti bvise zanu PF taneta nazvo thanks so much zvazvinoita ndezvekuti hondo kana kuronga kubvisa zanu nechisimba hatingomuke nhasi kuti handei murodhi tinobvisa zanu tinopera zvoda mastrategi zvoda maplanning zvoda zvakawanda panda zvakawanda Terence Kumbula zviri sei kangu nditumireyo yered ndichatsvaga kangu toiwana here red dzinowanika zviri kufamba here Sembora zviri kudini Zimbabwe all over the world Kone Boski zviri sei Jola Jola
mukwambo uombera zviri kufamba here. Problem, Zimbabwe is all over the world. Zimbabwe is being discussed all over the world. And the way Zimbabwe is being discussed is negative, negative, negative. Ellen Simbi, as Chofa George, as you say, Elder, Naga Simba, Babarain, Anthea, Nakuvimba, Nashe, Magadi, Muriedi, Agata, Kronger, Wapazita. Thank you so much for being proud of your kids. Notenda Nazo. Saka Mchona, vana vangu ukadaona kwa Yuda unobva wafunga dance wakutanzi prince Harry Alfred zvirise mambo ndakasimba Nesbet zvikufamba here shito ngoma evangelist muri kufara here Catherine Charisa zvirise Greta chikakai mponda zviri kudini makasimba here Messi Ellison Tapiwa Makeba zviri kufamba here anzi pakurai mukoma takupakura nyatsa gaitichiita welcome everybody anti joiner kuti vanhu vanzwisise kuti tiri kuti chii tiri kutanga papi zvinhu zvinorwadza nesbet shit watching from Joburg thank you so much tichaona mudzimai mudzamiri teach vakomana mudhara wangu mudzamiri ari sei Stevie Chicks zviri kufamba here ndakasimba macomrades nyaya yekumhanya yekubvisa zano pevu kana tafunga chimoto Julian Kamona zviri sei Greta Mbonda hanzi mukoma Yuda ndakasimba zviri sei pamberi nechirongwa pamberi nacho ndogara chitaurira vanhu tingangova tiri very few people on this program on this platform but panapa panodiscusswa zvinhu zveZimbabwe hukama nenyika yeZimbabwe general zviri kudini Greta zviri kufamba rimona mai Wilson Chitete zviri kudini ndakasimba Steve Chicks Julian kumona makasimba message Gerald Goliath anzingatipinde munyaya mangwanani zvinonetsa tikangoti pfe tsata mhoresa vari kupinda shamu gutu baba flo murisei nyaya ndiri kutaura nyaya yakanaka yekuti vanhu veZimbabwe they are tired of ZANUPF mukoma idha ndokumbirawo breta iro rinouya dondowari mwenda zviri sei Edmond Jakata Tony Doris zviri kufamba iri mwana wamai saka nyaya yatotaura ndokuti tikada kuronga chimoto hanzi mwenda ndini zviri sei ndakasimba mukoma idhi zviri kufamba ka nyaya yatotaura pamba nyaya yakanaka kuti tibvise ZANUPF angomuke tichitaura kuti handeiva kumhara iwo bata pfuti handei tiridze pfuti gogogogogogogo zvisina strategy hazvibatsiri tinopera kufa tapera kufa vanoita pati nesu vakaita pati vanenge vakusekerera kuti handimaona ka takaudza kuti munopera saka na tafunga chimoto chataura chimoto nezanupiyevu because hakuna kwazviri kuenda izvi eventually vanhu vachaita chimoto nezanupiyevu handimuri kuona maona here kupwanyiwa kuri kuitwa mastructures ari kuita kuti vanhu vakwanise kuona chekudya mastructures amuri kuona ari kupwanyiwa yayo vanhu veZimbabwe hakuna employment vanhu vaishanda vaive vasina chekushanda nacho vaakuona kuti ini ndikaenda kwakati ndikahodha zvakati ndikasvika ndikatengesera pano ndinoraramisa vana ndinoendesa vana kuchikoro vana vangu vanodya rendi ndoteerera so you find out kuti vanhu vevari kutambura inozvi mastructures acho anga achipwanyiwa hapana chava recover zvese pekutengesera hapasina so for the next 2-3 months vanenge vachitambura vanhu vavasina chekudya kana vana vanga vachienda kuchikoro vana havachakwanisi kuenda kuchikoro andirimuona mukoma atetegeti muri sei Stuart Kolisa zviri kufamba here so you find out kuti zvinhu zvese zviri kuitika chinhu chese chekuita chine chekuita nechiraramo chemwana weZimbabwe ZANUPF iri kudimbura chese ukada kutengesa vari kupwanya paunotengesera wakaona uchitengesa vano kumhanyisa hauchatengese havasi kukwanisa kuprovhaidha majobs vakapromisa vanhu kuti jobs first 5 years dzaEmerson Mnangagwa dzinoidzi akataura ndiro kupai mabasa da kugadzirirai mabasa so far no jobs created instead majobs ari kuitwa maself employment evanhu kuti ngainditengese chakati ndoveza apa ndotengesa chakati nokuenda pakuona pana vanotengesera motikari munyika yako yeZimbabwe the country you call my country you are not allowed to sell anything ukaonekwa uchitengesa pano vanouya kupwanyirai zvinhu ukaona uchitengesa madomasi chembere dziri kutorerwa madomasi dziri kutorerwa zvese hadzina chekudya havana basa rekushanda hapana chekuita they don't have any income so you find out kuti socially Zimbabwe is a closed country where everything is not allowed by the government
kuti ukwanise kuwana pekutengesera ukwanise kutengesa uendese vana kuchikoro udye. Government has stopped people from surviving. Zviri sei mukoma siziva trino zviri kufamba here? Zimbabwe is painful mukoma, very painful indeed. I was talking to a friend this afternoon. Angaenda hanzu kafamba muZimbabwe, handiri kuZimbabwe Shapiro ndaita kuZimbabwe. Handiri ndikafamba panawo ndikabvunza munhu. Chakati chakamira sei hanzu? Eh, handizivi. Chakati chakamira sei? Handizivi. So there is too much fear in people of Zimbabwe. Vanhu vari muZimbabwe vari kutya. Husi upenyu hatiri kutaura nezvavo. Eh, boss with the one love watching from Tete Mozambique. Edward Shanya, thank you so much. So this is not the type that a human being should live. If you see you live under fear, and epi mukoma yudha zano inoda vanhu vakashinga chete noti kuchisidzirwa nembogwedzo dzezano. Zano PF yachembera zvese nevanhu vacho. Problem yapo ndeyekuti there is too much fear in our country. You cannot say anything. You can't act. You can't speak. And you are not allowed to think. So the problem of depriving people of their freedom is like you have cornered a bull. You have put a bull on a corner. And you have muka pa corner. The next thing, muka yo it will wound. So problem in ZANU PF, avasi kuita gauge, kuti vanhu vagumbuka, vanhu vashatirwa, zvakaita sei. Patasvika apa, this is what we call a time bomb. People can explode any minute from now. Hanzi zvakaoma, this country is now toxic, tofa, stress driven. It's now survival of the fittest, yes. So what I'm saying is ZANU PF cannot gauge. They lack a gauge, where they look at how much pressure did they put in the people of Zimbabwe. And the people of Zimbabwe are at a verge of erupting. I'm telling you, it's a volcano ready to erupt. And once that volcano erupts, munyika muZimbabwe, ichave barara mhanya. Zano haina education, no problem yao boss you the boy watching from Polokwane. Tokumouraya zviri sei mwana wamai? Nashu zviri kufamba here. So you will find kuti ZANU PF is failing to gauge kuti nyatsonzwisisa kuti how much pressure did they put on the people of Zimbabwe. And kuti vaone kuti anytime now the people can explode, and once the people explode, definitely hakuna chinosara chinonzi ZANU PF. Believe me, handosaka vari kuda malava, vari kuziva kuti vanhu avachada, definitely vanhu avachada. So now we are at a point where the people of Zimbabwe can explode any minute, any time. Believe me, ladies and gentlemen, tasvika paextend yekuti vanhu veZimbabwe vadunduviro, chest dzavo dzazara nehasha. And anytime, muchazoona kuti vanhu vamaifungidzira kuti vanhu veZANU vachiti pfepfe vaiva, kana choduka, munoona kuti vanhu vaya havasi veZANU. Saka patasvika at the moment with ZANU PF, nepuresha yavari kuisa kune vanhu, nekudzvanyirira kwavari kuita vana veZimbabwe, tasvika a point of no return. Believe me, this is a point of no return. Zimbabwe economy will not be better anytime soon. And once the economy fail to recover, as we see now, that the economy is failing to recover, chimirai muone kuti hondo ichasimudzwa nevanhu veZimbabwe inenge iri hondo yakakura zvakaita sei. Hanzi action is needed now, definitely. Every Zimbabwe now, he wants action. Hapana muZimbabwe asi kutaurira hachadi ZANU PF. Hapana. Vataiti veZANU PF vaiva paFacebook vachiti pfepfe vaiva, vese vatonhora kuti zei. Now vakuona reality. It's a ticking time bomb. No stone will remain unturned because now it's totally unbearable. This is why I'm saying that watch this space. The people of Zimbabwe now, they are tired of ZANU PF. Kuti vaite musika yapwanyo, kuti vaite chii chavari kuti havachabvumirwi kutengesa. Ukaenda kwamarangi kuti unofukura nebadza, unhonge wodombo hwani utengese uri kupfurwa. Ukaenda kunopana gold, vari kuuya wakomana vakangoona kuti pano pabuda gold, potosvika ponzi iwo hapana this claim ndakaipuwa, wotoburisa chitsamba wakutotorerwa kagopa wanga wachitifukura tugoridhe tushomanini. Ukaramba mashurugu ari kuuya atumwa neZANU PF nemabhemba. Hanzi atirege kuuya pano, zvakaoma ngoma dzi. Saka you find out kuti patasvika nenyika yeZimbabwe, nepasvitswa vana veZimbabwe neZANU PF panyangara,
Pakuda action. And the action that is gonna happen from now onwards, believe me, ladies and gentlemen, the people of Zimbabwe are going to erupt without a leader. They're not going to follow anyone. It is going to be just chaos everywhere. Kana masoja kudazoridza pfuti. Kuridza pfuti unge uchiona vanhu vanoresista. Vanhu vanonga vachitiza. This time people are not going to run away. The people of Zimbabwe are saying enough is enough. Ndopasvika vana veZimbabwe. So government ukaona ZANU-PF, they are failing. Kuda kuhanzi vasharukwa havachadi havachazivi kuti nguva yavo yekunozorora. No problem yavari kuita. This is why you see ndashamisika kunzwa kuti hanzi Madhuku ari kunomirira malava. Madhuku anonovirira malava. The constitution of Zimbabwe iri kutaura kuti ukasvika 70 years iwa hauchakwanisi kuramba uchikondinyasa sa chief justice wenyika, because haisi contract yaexpireka, but wakura iri kutaura kuti wasvika ceiling yeage yatinofungidzira kuti dzinenge dzisiri kunyatsosenza. Ukaona wapfuura ipapo hadzisanyatsosenza. And malava has been on the bench for over 41 years. Ari jaja achingotonga achiita sei. Amene kuti hanyare here mudhara uyo? Amene kuti hanyare here? Andimana, hanzi bring in the country or in exile. Truly speaking, people are made destitute. Ndo zviri kurwadza. Kuti if you go to Zimbabwe, you will find destitutes in their own country. You are not allowed to run chimusika chekutengesa madomasi. Ukaona kuti waita chimusika, kune zvigiredha zvopwanya. Government yakamira, government haina land yekupa vanhu kuvaka dzimba. Ukavaka imba uri kuvaka 20 bedroom house iri kuya chigumurwa chipwanya nzipa wakavakira hapasi. But munhu ane makore mangana ari pa waiting list. Let's go and look at the waiting list yemuHarare kuti vanhu vari pa waiting list yemuHarare vangani and varitadza kupuwa masitenzi acho nei. Andimurikuona munhu otenga otora tichega nditenge paita zvimaland barons zvanhu zveZANU-PF zvezvara this land is my land zvokukurirai land zvoti uyai mutenge panapa moenda unobhadhira mari otenga kuvaka dzimba imba yatopera imagine ine matiles everything munhu awesta kuma 60-70,000 US dollars kuri kuya chekanzuru neZANU-PF chichidya imba yawakavaka wasara you are now homeless. Mari yese pamwe kamari kawakashanda kuhurumende uri kana musoja mupurisa mugajeri kese karo wakaenda nebuilding yachapwanywa zvezva ungazozvanda unoraswa hauna chaunacho. Guys, ngatimbofunga ipapo. The government is making, or ZANU-PF is making people destitute in their own country. Ivo vari kuvaka mamansions, hakuna anonobvunza kuti mansion yakavakirwa pa pakavakirwa blue roof. Vanhu vese vanga vari around blue roof, they were removed pai. Saka you find out kuti patasvika panapa, it's now a time bomb. The people of Zimbabwe must stand up and rise, or must rise up. This is the time that we cannot be destitute in our country. We cannot have an uncertain destination. Hapana ari kuziva kuti zvichapera sei. Andi muri kuona vanhu vari pamusoro pedu, ukatarisa maminista acho ma 80 years 90 years, president 80 years 90 years, hapana munhu ari pasi ari kuona kuti vanhu vari pasi havana vadiki varidawo kurarama vazosvika ma80 years. Definitely ukaona vafanha vese nepoverty yapo nethe amount of stress iri mune vanhu anosvika 80 years muZimbabwe pageneration iripo hamendiri vangani. So you find out kuti togona tadza kuzosvika kuona vanhu vanosvika kuma80 years yekurarama pa this generation. So if we don't act now, andifunga kuti act a food. Guys, I've spoken enough of this. I've come here on daily basis talking about the issue in Zimbabwe. And it looks as if vanhu vemuZimbabwe vazhinji vacho vari contented. Because once you see that you are filled with the fear, that means you are contented with the status quo of your country. Saka ndo zvatiri kutaura today, that enough is enough. A very good example, when you see that justice is not done in our country. Ladies and gentlemen, nezuro ndakachema. I tried to phone Tungamirai Madzokere, but I failed to get hold of him because phone yanayo haisi kwanisa kuenda pa WhatsApp. Ane ndakapuwa number yake. So I didn't have enough money to call him, but nchatry after this presentation to try and call Tungamirai nyatsonzwisa chichiri kuitika. Murume akachema, kana murume achema nhasi kuti hanzi ndakaendeswa kujeri 8 years pasina chandakatadza, handina kuuraya munhu. Musi wacho hazvaiitika dai ndandiripo zviri nani, ndakanga ndisipo. Saka because I am just a member of the MDC, ndakangosungirwa kunzi because you are a member of the MDC unogona kuva wakanga uripo, ndokubva ndakonvictwa 20 years in prison for no crime committed. Hanzi ndiri kujeri ikoko, a lot of things happened.
He lost his property, he lost his children, he lost his wife. Mudzimai akaenda. Mukadzi zvechokwadi, tautaura chokwadi. Welcome, Mukoma Alexander. Ngataurei chokwadi panapa. Mukoma Alexander mapuwa 20 years kujeri. Imimi, mune mukadzi mwana mudiki. Wanatunga pa wakaenda kujeri. I think Tungamirai was around 30 something years or 20 something years. Achiendiswa kujeri. Achisiya mukadzi ane 18 years or 20 years old. Mukadzi ye definitely anda kurarama. Munhu wenyama. Nokuti murume aenda 20 years vanhu vanoziva chikurupu maximum vashoma vakaenda 20 years vakadzoka kuchikurupu maximum vazhinji vakapera nenzara vamwe vakapera nezvirwere vazhinji vakapera nana TB vana pelagra yekushaya chikafu chekudya nema health conditions ekuchikurupu maximum anga asina kumira zvakanaka hakuna mukadzi anomira 20 years just imagine kuti unotongwa 10 years mukadzi wokumirira kuti uchazobuda in 20 years time akagara mwana mudiki ipapo mwana anenge ari kuma 28 years pauchazobuda iwe mukadzi anenge ane 48 years imagine akakumirira chete kuti uchabva kujeri uchauya murume wangu ari kujeri achauya paunobuda iwe unenge wachena musoro wane 48 years wochitanga kuti wauda kutanga kuita mhuri kutanga kuti 1 wauda kutanga mwana iwe une 48 wabuda mujeri. So you find out, hanzi mkuma yu damaswera, mkuma yu zviri se. So you find out, I don't blame mukadzi watungamirai madzokere. I don't blame that woman. I don't blame the wife. Kuna wakazi, shakafana last, I think last time, yandaka mboita presentation, when I spoke of last mainga ama, andi nao tanga kuzivana na enasi. Ndaka tanga kuzivana na last, tichilonja MDC. Last, akapinda mapositions akawanda emprovi Harare province akabva muHarare province akapinda munational aive nemupanha wake pardon ainzi pardon mainge hama ainzi pardon ndaiwirira nemupanha yesu zvisingaiti last ndaigara ndichisvika pa aive ne shop yake kabookshop kana kuti stationary shop yaive na last maiitwa zveprinting muchiitwa zve waiti kana panari zende paipa wakunopinda muna Nelson Mandela panari zende wakunopinda muna Nelson Mandela pamberi ipo paya ndopaioneka shop ka last waitopinda papakedi padenga asi yanga ari pasi pepakedi ndopa ndaisvika chigara chikurukura nana last remember that was anchazidi gore ripi kuma 2000 bos paka abductwa last I think I was in Harare saka kuma 2002 if I still remember, when last mainga hama was abducted, they abducted him wakatora, wakanomurua, waida kuto muraya, they wanted to kill that guy. But wakazomsia wango mchikora, chikora makumbo, vuna vuna last. Wakamtarisa kana mavanga ana wakumeso haya, dompa wakaita mavanga haya, wakamurua shakaipa last mainga hama. They wanted to kill him. It's very sad, Boss Shapiro. How are you? I'm well, Widzo. Zviri kufamba sei munina. Zvarwadza. So you find out kuti last mainga hama vakamubata vakamurova vakasiya vamuuraya mudhera cheroro mudhara femai aive nana mudhara femai ana Morgan femai vana mudhara femai vakatiza last akasara akabatwa nemasiya iwo akarohwa zvekurohwa zvezvi shoko rakasvika kwatiri ranga riri kuti last mainga hama afa ndozvo shoko rakasvika kwatiri takazonzwa zvinzi akaabdhatwa aenda aurawa. But takazonzwa kuti no, he's been found alive but unconscious. Aimswa kuchipatara. Ndopa takatanga kunzwa kuti oh, amen. At least Mwari variko vamusevha. The government must compensate last and Tungamirai. These guys should be given life compensation akoma. Zviri sei Mukoma Rodi, Kevin, zviri sei. Saka you find out kuti inini patakanzwa kuti last has been abducted. Ndomakora aiurava vanhu. So I thought maybe last mainga hama akaurawa but patakazonzwa kuti no has been found alive mupenyu but badly injured ndopa ndakati mwari makanaka henyu mamuseva upenyu hwake mapindira Jehovha andimaona anshe GoFundMe yavo yeah there is a GoFundMe account which has been opened for these guys I haven't seen it yet because hey ndasvika ndisipo nandiruma meetings and so forth saka ndirosvika pamba ndichatarisa kuGoFundMe saka ndiri kuti ndachitaura na someone pana madhamu yekuti
pese patotanga kukumbira mari kuti achikumbira mari tibatsire zvakati tokumbira mari tibatsire zvakati ndine matargets evanhu vandoziva kuti ndikaenda kwavari ndikatikumbirawo mari tiite zvakati vanhu ivo vanokanda mari but zvaakunyadzisa varume ladies and gentlemen zvaakunyadzisa kuti every time patoita a national problem tikada rubatsiro tinongoapproacha the same people tikukumbirawo mari and vanhu ivava they don't ask you a question why kana ne 10 pounds shipa ndadiposta 10 pounds shipa ndaisa mari yakati ndaisa mari yakati saka ndaakunyara ndasvika pakunyara pekuti vanhu taakungoramba achitange taakutageta the same people vakutange zimbabwe ndiyavo vega vanhu ivo vaakuramba vachicontributa vamwe hapana kana chatobvisa tinge chingokomba tinge chingoti vakomana zvaoma nematambudziko vakomana zvazvodii but kana tasvika paexactly kuti taakuda rubatsiro tiite a step forward tibatsirane vazhinji vari kutiza vari kupeta muswe havana chavari kutibatsira nacho and these guys are our heroes definitely ngoma den I believe kuti vakomana ava definitely they are our heroes handiti muri kuona tine mufanhu ari kujeri zvinoizvi vada kubvunza mhosva yakapara hapana angokandwa kujeri handiti muri kuona zanupf iri kuita semhosva yakadaro hapana munhu wezanupf ari kuenda kujeri hanzi what's the details for the go fund me brother ndichatoitarisa handisandaiona atete bela kana varipo yabva yaiswa namambo mabika thank you so much there is the go fund me iripo to try and assist our brothers toda kuzama vanhu varida kuzama kuvadzora in the path of life they missed 8 years of life imagine 8 years is not a joke so the go fund me link has been posted here to those who want to help vanoda kubatsira there is a go fund me account yaiswa panapa ndachitaura na someone ndachitaura naye ndikati inini ndapedza today I spoke to last on WhatsApp ndachitaura na last mainga hama on WhatsApp nasi the unfortunate thing is foni yaari kushandisa haisi yake ndeye mudzimai ari kushandisa foni yemudzimai wake very rare wife unoziva kuti pana madhamu wangu akatarisa pakabuda last akati shepard iyo mukadzi wake klasika zvikanzi mwari womuitire zvakanaka ndikati indawo zvikanzi vashoma vakadzi vanokumirira 8 years uri mujeri kuti azoya kuzotambira achiri murume wangu akubuda mujeri unoziva kuti madhamu wangu ndakanzwa achibuda musodzi nezuro achichitaura nyaya yalast hanzi mukoma yudha zvakamira sei ndiririht mudiwo mukoma fungai zviri sei atete fungai zviri kufamba here unoona kuti namadhamu wangu taitaura very rare women unoziva kuti mukadzi wandinaye is a very rare wife mukadzi wandinaye haana kusiyana mweya wake nemukadzi wa last mainge hama hanzi government masicompensate mainge hama and madzokere and their wives and children equally because they all suffered the same grief one party state ndo mission yemachinda akabata nekuti mhene dzavo mazhinazi ndo zvavaari kuita saka iyoyo one party state iyoyo distitution tinokwanisa kuidestabilize varume mazimbabweans you can destroy the one party mantra yezanupf unoziva kuti I was talking about mukadzi walast mainge hama ichitaura namadhamu wangu unoti I could tell kuti mwari makaita zvenyu mukadzi wamakandipa is a very rare wife very rare woman pandanzwa achitaura nyaya yamai mainge hama ndachasoona kuti ava mai ava kana musi wandofa vanenge vakamira vachiona nichiurawa mukoma yudha kuri sei mukoma wangu skumbuzo zviri kufamba here saka you find kuti go fund me iripo vari kuda kubatsira there is go fund me yaiswa iyi yekutibatsire last mainge hama saka pandaichitaura nalast ndaona kuti pane maimmediate needs go fund me togona parudiwa mari iri kudiwa yaiswa ipapo yekuti at least anogona kuwanura kana pekugara kana kabhizinesi kekutanga kuita kuti life yake iite back to normal but ngatitarisei maimmediate needs ukatarisa Maslow's hierarchy of needs inokutaura zvinhu zvakaita sezviri pabase maimmediate needs akaita sefood water and so forth maimmediate needs clothing and so forth maimmediate needs unoziva kuti zvinhu zvinosiririsa but pandakamuona last achibuda ndakanzwa kufara chandakafarira unoziva kuti chii vanhu vanoziva last mainge hama vanomuziva vakamuona asati aenda kujeri kana vakambotaura naye kana vaigara naye asati aenda kujeri he was just a slim guy uriona paabuda pa
Ndaona ane matama. Na hizu na madam katizimu hemba azisha kwa nizi. Anifuwa ni wardrobe yake kumbao. Achine hembe zaaru kwa na last. I don't think so. So there are immediate needs. Zana ishitaura ne boys. Ngati pane ma immediate needs. E utika mirira go fund me. Manu kwa saksa maru go fund me. It's for a longer term. I ask my immediate needs. But ane my immediate needs. Aaru kuda at the moment. E kutika na muna ane 10 pounds. Kutompa 10 pounds yacho. Hile ni immediate need. The better. And the $10 kumpa last mainga ama. Kana di Tungamirai. The better. Pane vane ma immediate needs. That they need to meet. Ezo shivaka muka kusen. Wachiri confused. Both they spend 8 years in prison. Saka unenga uchiri confused. One, you don't believe yourself whether you are outside the prison. Secondly, that's first. Secondly, you have got immediate need. You ukafamba kwa buda mumba, ukaenda pa shop, you need a Coca-Cola. Kuti unwe drink chari, ungo fill out. No, I'm outside. That freedom, you would have zawadi uripanze. So, my salutation to you, big brother. Thank you. Mkoma blessing. How are you? Wekwa nyashanu roi. Mwana wama yangu. Ziri kufamba. So, you find out that there are immediate needs. These guys need. But my needs, my long-term needs are ripo. But tinema immediate needs. Arugudiwa izvozvi. Ekuti kunyangwe une kana send rako. Vamwe varikuti nini ndoda kumuendesera grocery. Aone chikafu chekudya. Mumwe arikuti ndine boots. Ndoda awane boots. Mumwe arikuti ndine matrousers. Boss matrousers ukatarisa. Last time ainga hama. Hasina trousers anokwana rakasiya panze. Believe me. Because I know him from kubva kudhara. Andiri maona. Hanzi ade basa here wages 200, 250. Per month inbox me yuda tinototaura ndonya imwe yatoda kunzwa thank you mofela ndino yako inbox kwenyu totaura hanga mborege kurida basa racho at the moment vese basa vanorida Tungamirai was arrested ari counselor saka basa vandorida wakomana saka what we do is ndichataura now 250 pounds mari kuswa pana apa yakawanda 200 to 250 pounds a month. Hakuna mgadi jerika na msoja anora maria kadaro. Hakuna uzimbabwe. It's a lot of man. Saka, thank you mkoma mofela. I'll inbox you to taura. Anzi yuda batika ama. I'm live on Facebook. People should see my live on Facebook. People should see it. I think people should see that I'm live on Facebook. My missed calls. A lot of missed calls coming in. I think people, if they see my, if they look at my Facebook, they will see that Shepherd Yuda is live on Facebook. Vanda kufona, please, phone ikara ndichingenda pedza, I'll be able to answer you. At the moment, I can't answer you. Or else, let me try to log on to the computer. Then I'll answer you through a computer. But kana siri zve program, ukandifonera ne messenger, ndikaku answer panapa. Obvious, without utara something else, it will be very difficult. I've logged onto the computer right now and people should see that I'm live on Facebook. Nyaya tukutaura. Pane my immediate needs. Ananga achidiwa. Pane wakoma nao. Ekuti, tikamirira GoFundMe. Ino gona utora. Time yakati kuti. Let me say. Live on Facebook. Right, I'm live on Facebook. And I salute you, Mofela, if you can assist them with the jobs, as you say. Those are talked about is Maringa Wakuzwe. Wanda kubatsira, definitely, let's come and help. There are immediate needs. Pane wanu, wakati tipe account yako Shepherd, ndika wapa, waka isa Maria, waka isa, but I can't send, but so far I think, about 30 pounds or so. Panemuna zoni ndaisa 30 pounds today. So I might be around 50 pounds or so. Yandinayo. Yehudi ndogo na kuatumira wotse murirana. Kuti 25. Andili murugona. Regainta bozi. Last time ndaka pesa ndakuta inke a lot of cost. Especially maridze kutumira. Kana wagu tumira kweko nungu wakuru wama macharges. Ndakato saramu account mangu musina. Ndato overdraft. Tichitumira maridze vanu. Zawane nge waita se. Vai some account, but I don't. And this is sure as Angu can. Because in Pamondenga contribution, Yango, the Udima over my charge, my bank charges, my cheese, this is Nunga Jungo Buddha Jinzu, to charge a Maria Cat or Tumira Maria Cat. But they don't try to mirror figure, I'm going to make a deeper. On top, I end up Nagusaji, Nagusama, the Mondo Chajwa, Nana, you know, the Sierra was or Tumira Nayo.
anda kudhara ndaimbotumira ne Western Union ndakabhana saka ndakutumira ne chinonzi chiko ichi chakaita PayPal ndochandotumira nacho iyo chaichi vazhinji vanenge vakasamaridza vaenda apo ndakuvapa mareceipts vachiona kuti mari dzei dzaenda andiri maona saka for immediate needs evakomana avo vanoda kubatsira zvavo. There is a GoFundMe campaign posted by Hopo. Yes, Atete Lydia. That GoFundMe, ndoti kutaura panapa kuti people should go and contribute to that GoFundMe. Hanzi yapostwa namukoma Hopo wachimono. Thank you so much, vachimono. Saka, let's go contribute on GoFundMe. But nema immediate needs. Ekuti, ukaisa kana for £40 GoFundMe, unokongorasa £10 yema immediate needs. Anda kufamba, anda kugeza, anda kudya. Pachazowanda mari yedu GoFundMe yozo withdraw yozonopiwa. Pane time, at the moment they've got my immediate needs that these guys they need, which we should assist them. And you can use, yeah, ndo yandokushandisa iyoyo World Remit. Thank you so much. Ndo yandoshandisa World Remit. Ndo yandotumira nayo. Chakada pingi chacho kuti unobva kuti account yangu inoda mari yakadotumira. Vakati kuda kutumira mari ukati £50. Wanzo kuputa ya £58. Saka at the end, yon nungu wani pa £50. Ndada kutumira £50 yon vandaro wapa msoro. £58. Saka £8 inenge ya ruwa pas. Saka ntirenge chisama those machaji za wanengo wachida. Ndwa ndo tumira na World Remit. Always. Ndaka bana kutumira na jume jese. Ndaka mbo tumira na imwe ya inzi. And there is another GoFundMe that I was given and donated to. Let's be very careful nema GoFundMe iwaya atete flow ndosaka ndiri kutaura kuti kune vamwe vane my immediate cash for immediate vanoda havo kutumira direct kuna vakomana ndokupai number dzavo. No, I think that is the most important thing because my immediate needs my GoFundMe ndaona pane dzakunzi dza 2 here imwe yanzi yaiswa namukoma Hope wachimono. And he is the most reliable person we have at this moment. Mkoma Hope Oshimono. And there is this lad, a white lad. Aibatsira vana Tunga na last vari mujeri. And my wife is reliable. I understand who she is. Another GoFundMe as well. Saka, zvinenge zviri kufamba. Handisuku shora, mshaise mari koko. Nga zvifambe. Varikwanisa kuisa mari kuma GoFundMe koko. Please go. Put your money there. Isai mari yacho kuma GoFundMe. And we want to make sure that the money goes to where it is intended to go. But for immediate needs, kana kuna wanda, I need to post and they got direct. Ndoku pay number. But number is in this mkazo wa last month. Because here last, I sat on a phone. Kana pana anoti nindi ne phone zangu. Ndile Samsung S9. Ndile Samsung Note 9. Note 10 and suru kushandisa. Because UK, vanhu vano upgrade ma phones. Kana pana anofunga kuti ndine phone yandisiri kushandisa yekuti anoda hake kudonata kupa nemoyo wako kwete kuzopa uchizokonera kuti adai pasina inini andimaona. Kana pana anonga achifungidzira kuti ndine phone yandinayo vanonzi Estelle Adams Stone. Yes, thank you mkoma Kelvin. Estelle Adams Stone, this lady stood by last manga ama Madzokere since they went to prison until now she's there. I think she's the one who has got another GoFundMe for this guy. So what I'm encouraging people is let's go, let's put our money, let's help our heroes. And this one is the one retweeted by Hope Watchmono. There is another one. Yes, thank you Atete Lydia. Yeah, tweet kana Hope Watchmono kunzi vanda kusamari. It is right now here on my wall. Vanoda moto klika ipapo moto kanda masend. It's very interesting guys because vakomana vatikavadzorera munzira you know munanda munagara salange last time anga madai manyaso muziva kuti ibhinya murume uya and hatyi ndozvira ndotaura tikamudzosera mugwara remusangano tinofamba naye zvakanaka. Pane vanhu vari concerned vamwe vazhinji vanifonera nhasi vakati Shepard tuda kubatsira. Vamwe vakaitara zvikanzi last paakaenda kuJerry akanga achiruta zvekuatsvangira here kana akaenda kuPDP kana akanga akupi. Ndikati guys, at this juncture we are not looking at where last was because what I know is he's a founder father of MDC. Saka kana vari founder father of MDC zvekuzonzi kana kune kwakamboenda kune kwakaita sei we are not looking into that.
We are looking into his welfare today. Vamwe vanga ari concerned kuti haasi kuzoenda nana munzura here. Ndikati that is his only choice. Kana afunga kuenda nana munzura regai aende. But at this juncture, mwana wedu, mwana watatambira, vachamisa varotaura kuti mwana wavo. Saka at this juncture, we need to assist him. Vamwe vari kutanzi we were disappointed naivoni musarurwa. Ari kujeri time to mira mari tichengeta mhuri yake tichiita sei. That is water under the bridge. She went, was, as I understand, vari kuti hanzi vana madam kupe vaka negotiate nani na Emerson Dambudzo Munangagwa kuti va really kuti Yvonne apwe pardon a releasewe kana auya ozobatsira kukampeina vana kupe because they were giving an edge to ZANU PF. Saka kana akaburitswa in that manner, it's not our fault because ini ndakambotaura ndikati ndakashanda ku prison for 13.5 years. Ndokara nichitaurira vanhu ma amnista ndakaona inini akawanda. Presidential amnisti kana ichiuya handisati ndamboona munhu anonzi akaita murder akapadhunwa. Perhaps the first person in Zimbabwe to be pardoned of murder na president. Anogona kuvari Yvonne Musaruru. Hakuna mwe munhu ndakamboona akambopadhonwa during my time. Kunogona kuve kune vamwe vakambopadhonwa which I don't know. But panobva 1996 kusvika ndasiya prison 2008 ndakaona ma amnesty akawanda pakatapa. Andina munhu ndakamboona akapuwa amnesty ye murder. Rep anambona munhu akambonzi apadhonwa na president akaenda kujeri ne rep. A good example, we still have Kereke in prison because of rape. He has never been pardoned. But akanga ari piwa ZANU PF. Saka andisana mboona munhu anonzi uyaka padonwa nemeda andisati. Ndakatomboita kwiri ndikati all right kana iye achinzi apadonwa nemeda, why not last mangam? Why not Tungamirai? Because these people were co-accused. If they were co-accused, they went to prison nemhosva imwe chete. So you cannot pardon one, muchisiya vamwe. You must pardon them all. Unless kana muchitaurira kuti vanatungai nana last pavanga vari kujeri, vakanga vasingatedzere mutemo yejeri, yekuti they were always on trouble nemutemo. And all that. So I queried kuti life yangu yese as a prison officer, I've never seen since 1996 kusvika 2008 ndiri prison officer. I've never seen any prisoner pardoned, murder prisoner, or a convicted murderer being pardoned. And ndopana ngatanga kutaura ngati saka hurumende iri kutozviziva kuti vana last mainga hama havana mhosva yakapara. Dai vaba nemhosva chokwadi, they were not going to pardon Yvonne. You understand? Ndagara nchudza vanhu. They were never going to pardon Yvonne because murder is unpardonable. Hakuna munhu anopardonwa for murder. Hakuna. Ma armed robbers, vaiva macajakers, they are not pardoned. Armed robbery is not pardoned. Murder is not pardoned. Rape is not pardoned. As ma offense anotaura anobva ndamboona munhu achiburitswa achinzi taito vaitochema vakomana vaya kana zvezvokunzi anorejusirwa sentence andambva ndambozvinzo vaingonzi avambate vari mubata makathi ma stock theft ma pickpocketing ma violence akaita senge an assault GBH nanani ndo mhosva dzaingobatwa zhinji dzacho kuti uyu muregererei kana kuti uyakatosevha zvakakwana ngaro yepasi. Vamwe vese ava ndakangoona vari ukaenda kumaximum prison kune malife prisoners ariko. As I am speaking, there are life prisoners who were convicted for murder. They were never pardoned. Andidi maona. Saka tiri kutaura nyaya yekuti we need to help vakomana vedu. Because initially, these guys did not commit a crime. Ndakauya panapa soon after they were convicted. Ndikatanga kubvarura evidence. And I fungizira kuti dai kuri kunzi Judge Bunu Chinembiri ane evidence idzi. Ne idzo. I were right to convict. But ari kuti hanzi, aka convict wakomana nemutemo usingawanike muZimbabwe. Usipo. Mutemo unoshandiswa ku South Africa, probably. But not in our country. Hakuna mutemo wokunzi
common purpose. Kunyangu wangu wa sipo, kana wangu wa ripo, common purpose. Saka wakuenda ku prison. Hakuna mtemo wakadaro. Muzimbabwe hamuna mtemo wakadaro. Alisana mbo zinzo, takatanga kuzinzo urapa na last. So, Bunu went overbound. Kana aga furikiza mtemo, sesha anoko zerwa ne constitution yenyika. Mtemo wakatonga wana last nao, achiwa nisa kujeri, awa nike Muzimbabwe. Awusiwe Muzimbabwe. Anjiri mwona. Saka murukona convicted maenga ama. Saka murukona kana pazanga zvichitaurwa na pazanga zvichitaurwa na Beatrice mutetwa anga achitaura achiti mutemo iwoyo vana mutetwa vakaenda vakano challenge vakamuudza Bunu kuti hakuna mutemo wakadaro and mutetwa has been fighting all along. Musanyeperwa kuti hanzi kuna politician ningi akataura na ningi kuna politician ningi akataura na ningi kuti vana ma last mainga hama vaburitswe. Musanyeperwe hakuna politician akanotaura na munanga akagara akanotaura nani kuti vakomana vaburitswe. But this was a sore a fight mounted by Mbuya Mtetwa, Beatrice Mtetwa and the human rights lawyers ever since these guys were convicted. And avana kumbomira, vakaramba vachitaura nezvazvo, vachienda mataredzi mosva, vachienda, because the issue was traumatic. The issue was really traumatic. Ndakanzwa Job Sikala achitanzi, pandakaona last manga hama, hanzi maso, his eyes were filled with the tears. Hanzi my eyes ndakatanga kuchema. You understand? So a lot of things that Bunu did out of law. Hakuna justice yakadaro Muzimbabwe. Saka ma political judgments aipiwa. Ma political judgments akapiwa na justice Bunu. So until now, I'm trying to get that reason. I'm trying to get that reason so that people would understand what I am saying here. Zirinani, Zimbabwe court orders release of political prisoners unjustly incarcerated at Chikurubi maximum security prison. The Supreme Court, let me read this report. The Supreme Court on Friday, 4th June 2021, ordered the immediate release from Chikurubi maximum security prison of two political prisoners. Last Tamai Mainga Hama and Tungamirai Madzokere, where they had been detained since 2016 after they were convicted and sentenced to serve 20 years for allegedly murdering a Zimbabwe Republic police officer. Mainga Hama and Madzokere, who were represented by Beatrice Mtetwa and Charles Kwaramba of Zimbabwe Lawyers for Human Rights, were each sentenced to serve 20 years at Chikurubi maximum security prison on the 12th of December 2016 after they were convicted by the High Court Judge Justice Chinembiri Bunu of murder with actual intent as defined in Section 47 of the Criminal Law Codification Act. So, if you look at the argument that was given by Beatrice Mtetwa, that codification, aina mtemo, wakashandiswa na Bunu to convict these people. That mtemo unogona kuwanikwa ku common law, but Zimbabwe is no longer using common law, it's using codified laws. Anzi but dai ndirini ndaitevera mukadzi amana akamboshinga 7 years 2 months, so mfesi ngaatere chimoko. Zvinonetsa kuti kana kuti atere chimoko hatichazivi kuti mudzimai agere sei kwari. Akaroorwa nemumwe murume. Kana akaroorwa, that's fine. Kana asina kuroorwa, I think they need to sit down and talk to make sure that amai vadzoka pamusha. The court is not captured. That's why vakabuda vanhu vaiita capture court vava ku MDC. It's not good that the court was captured, but Justice Bunu himself is a member of ZANU-PF. He's a war veteran. He is ZANU-PF himself. He's a political commissar with ZANU who works on the justice bench. And in more. And so 2016, wanga watu wa mjeri kari, pakazo puwa judgment, yes, they were there. They had spent about, when they were convicted, they spent about 2 years
variko. That means vakapinda before that. Vakapinda before that. Andini mona. So maenga ama ni Madzokere. They were represented by Beatrice Mtetwa and Charles Kwaramba of Zimbabwe Lawyers Human Rights, where each sentenced 20 years at each group maximum security prison on the 12th of December 2016 after they were convicted by the High Court Justice Chinembiri Bunu. Don't call him Justice. Zvinonipa hasha. This man is injustice Chinembiri Bunu. Because akashandisa reasoning, which is used probably in South Africa, not in Zimbabwe, to convict these people. And the reasoning he used, you will never find that reasoning. You will never find that reasoning in our codified law. So I don't know where he took that law from. And you wanna, so that was injustice done by this man. So because Arunzi Agashansa Section 47 of the Criminal Law Codification and Reform Act, which the reasoning that he gave when he was convicting them, is not found in that codified law. And this guy is just injustice. To call Bunu justice is an insult to justice. Court is captured. Mtetwa said there are certain judges and magistrates who try political activists, which is true. So the two, together with Yvonne Msarurwa, were convicted in 2016 for murdering Petros Mteza, a Zimbabwe Republic police inspector, on 29 May 2011. However, Msarurwa was released from prison in March 2018 under a presidential pardon. Bata ipapo. Ndodati mubate ipapo. Msarurwa was released under a presidential pardon. That means Mnangagwa pardoned Yvonne Msarurwa. Kutayo uyunga abude. It was a presidential pardon. Amurugunzwa. Saka, ndopa ndrugona nchitawara kuti. Meda. Ameno kana mkoma waripana ba deni. Kuti magambo ona ere. A convicted murderer achipuwa pardon na president. Ansanda mboona convicted murderer achipuwa pardon. Da yanga ere a theft case. Perhaps I gonna kupiwa pardon. But this one is a murder case, where she was sentenced to 20 years in prison. Bunagato ndato nyara kuvatumira kuvatongera rufu niya kutipane mkazi. And a few years down the line, one of the convict was pardoned. Payona inzi Phineas Natarikwa, who was convicted as an accessory after the fact to public violence is defined in section 206 of the criminal law. Codification and yet now Zimbabwe is codified law. It's not common law. And even so, the other guy aga badra $500. Mayenga ama Madzokere, Msarurwa and Natarikwa's lawyers filed an appeal at the Supreme Court in 2016 seeking an order to pronounce them as not guilty and acquitted, and to set aside the sentences imposed against them. In their application, which was opposed by the state, Mutetwa and Kwaramba argued that Justice Bunu erred, he made an error and misdirected himself when he failed to properly apply the law and discharge Mayenga Ama Madzokere, Msarurwa and Natarikwa as he was obliged to at the close of the state case. Msarurwa pardon is fishy. She is on a task. No wonder she is high in Munzora Zanu PF. Definitely. Because I've never seen a murderer being pardoned. Chandaka wona, you still remember Nyayana Ephraim Masawi, Rebecca Masawi, the issue Ephraim Masawi. Yaiwa anzazi ya Rebecca Masawi, wakano abducta ya mkazi, hainzi Maslim Dzumbira, wakaenda wakano mura ya mkazi ye. Until now, Maslim Dzumbira's body has never been found. And the court convicted these people of murder. Later on appeal, they were convicted of murder. They were sentenced to death. Mbuya Rebecca Masawi, ndakava wona kushikrubu maximum. Waitu kashika, olo zati kata wangwa wari mkajeri. Wapi ukaenda ukangoshika wakaenda section ya gara mbuya Rebecca Masawi kuchukuru maximum prison kwewe
aive mukadzi aivanga ari mukadzi wekuti haushore waiti ukatarisa wanyatsoona kuti mai varipo avo vane mwe mwana wavo musikana uye achivaona stereko waiti ukamutarisa waona kuti haa pana zvamai but problem yavo pakaabdhaktwa maslin maslin dzumbira haa bhodhi yake up to today haisati yaonekwa high court yakazoita review sentence yavo ndokubva vanzi not guilty and acquitted Ephraim Masawe akabuda pacondemn section paHarare Central Prison ndakatarisa akasvika pagedhi paipa Ephraim Masawe akanamata akati ndanga ndaenda handitoona bhosi chakakwitwa namasawi yakanga iri nyaya yekuti papasina evidence papasina board the judge just convicted on hearsay evidence but papasina board yekuti unoti ichi chitunha chakaurawana naEphraim Masawe handitoona pakapasina chitunha saka at the end papasina evidence yekuti ndo vakatora ndo vakauraya here and hello shepherd you are doing a great job mukoma Dezi thank you so much so you look at vakabva vanzi not guilty and acquitted vakabva vakwitwa Ephraim Masawe akabva kubhiwa condemn section paHarare Central Prison akabuda akapfugama akanamata akati ndanga ndaenda andiri ndopakazoburiswa nambuya Rebecca Masawe I think yakakomitwa into sentence or what I forgotten what really transpired during that time ndopakazoreleaseswa mbuya Rebecca Masawe ndakanzwa recently futi vachinzi vakapindana ne same case again ameno kana chiri chokwadi but this is what I read from what I read from the newspapers kuti mbuya Masawe vanenge vakadzokera nenyaya dzavakamboita dzekwana Rebecca dzadzekwana Maslin Dzumbira so you find kuti vana mutetwa vakapointa clearly kuna Justice Bunu kuti Bunu misdirected himself and when he failed to apply the law and discharge mainga hama Madzokere Musarurwa and Natarikwa as he was obliged to act at the close of the state case when no evidence justifying their placement on their defense had been laid and in doing so denied them a fair trial and with the result that the conviction and sentence must be vacated. Saka uri kuona kuti ndopandaita ndikati vana mbuya Beatrice Mutetwa ndo magweta anoitwa machief justice vanhu vakaita sevaivai ndo vanoitwa machief justice because they know how to interpret law munhu akaita sabhunu munhu ane 20 or 30 something years ari judge who cannot read codified law atidi vanhu vakadaro atidi madofu akadaro ukaverenga codification criminal and codification act yai it is so clear pauno convicta munhu kaushandisa mutemo wacho uri so laid down hauna kana zvepekuti unozomboda kutsauka kumbonobvunza kana kuconsulta hapana the codified law of Zimbabwe is so clear andimona so Mutetwa and kwaramba contented that Justice Bunu made an error or erred and misdirected himself in finding mainga hama Madzokere and Musarurwa guilt on the basis of the doctrine of common purpose. This was the doctrine I was looking at. This is the doctrine used in common law. A common purpose. Yekuti munhu akaurawa ndakamira panapa ini ndikarega kana munhu otemwa urawa ndikasungwa nekoti kunzi wakanga uripo munhu achiurawa. Iwewe group rauraya vanhu iro kana riri MDC indiro MDC zvinonzi we acted with common purpose. No mistake yakaita baba vanonzi Bunu because he convicted these guys on the doctrine of common purpose when in law the doctrine is no longer part of Zimbabwean law and Zimbabwean law is codified that doctrine of common purpose is no longer our law saka I don't know kuti mudhara uyu chinembiri Bunu anotora mutemo wakadzurwa wakabviswa kudhara achiti hanzi ngatishandisei mutemo haushande muZimbabwe it's no longer our law. So if you convict munhu nemutemo usisipo hauna zvawaita the court the high court is obliged to throw your case away it will be a white paper andimon so the human rights lawyers also argued that the high court judge erred and misdirected himself when he convicted Natarikwa as an accessory after the fact to the crime of public violence when there is no actual perpetrator convicted of public violence during the trial. On the 4th of June 2021, Supreme Court Justice
of appeal Rita Makarau. Mbuya Makarau vai vai. Ndine judgment yangu. Ndichazoiverenga. Ndirumbomira kuti ibve ku home office. I'm trying to retrieve my judgment from home office, which was made by Rita Makarau. That judgment, ndirikuona magadjera achidzingwa basa ku prison achinzi anze muri MDC wana achidzingwa basa. Vese akadzingwa basa ku prison achinzi uri MDC. Just wait, vari kuchengetera mari. Bozi mari yako is coming back. Musachema vakomana. Ndine quite a number of guys vaka dismissed from prison cells vachinzi they belong to MDC. I've got a judgment. Yandichazouya nayo ndokuverengerai. Mu understand the judgment iyoyo. I akuna munhu anorambidzwa kusupporta political part of his choice. Kunyange uchinzi uri mugadjere musoja uri mupurisa. Akuna that act that bans you from supporting a political part. I have got the judgment. Saka I'm just waiting for my papers to be around. Then I'll go live. Then I'll tell you what is in that judgment. Saka mbuya, it was one of the judgment was given by Rita Makarau. Pana Susan Mavangira, Justice of Appeal, Deputy Chief Justice Elizabeth Gwaunza, vakanga vari vakadzi vesa, Susan Mukadzi, Susan Mavangira Mukadzi, Rita Makarau Mukadzi, Elizabeth Gwaunza Mukadzi. Oh, these were Justice of Appeal. They set aside their conviction by Justice Bunu and acquitted them after ruling that they were not guilty of committing murder. Because my requirements ekuti uzoti munhu akome ndiye akauraya with actual intent. Unoda bunu bunu anongonyora ndipo unoona kuti mama judge madofu unotara kuti murume mukuru uyaya musoro wake wakakura uya unotofunga kuti musoro une brain apo uzere matuzi ainyora kuti murder with intent andiriona apa parikunzi these guys they did not commit murder parikunzi iya ainyora kuti murder with intent dai aida convicta. Dai akatomboshandisa maybe capable homicide. Ozoona kuti vakomana ava pane here pavakaita involved in the killing of this or on the death of this police officer. Kuti pazosvika kunzi at least capable homicide. In a fine. But iye akanyora kuti with intent. Murder with intent. Ndobva saka vana Susan, Rita na Elizabeth, Justice of Appeal. They threw the conviction away and they acquitted these guys. Justice Rita, Susan, na Gwaunza, Elizabeth also quashed and set aside the sentences imposed on Mayenga Hamamsa, Madzokere, Msaruru, and Natarigwa, and ordered the immediate release of Mayenga Hama and Madzokere, who had remained incarcerated at Chikrub Maximum Security Prison. So the source of this report is the... the Zimbabwe Lawyers for Human Rights. Saka, you find out they were convicted ne common purpose, a law which does not exist in our codified law. Zvakaoma. Hanzi Mayenga Hama Madzokere and Msaruru languish in prison. This was another report. The three political prisoners, namely Tungamirai Madzokere, Yvonne Msaruru, and last Mayenga Hama, petitioned the High Court on 24 May 2017 seeking to be admitted on bail pending the hearing of their appeal against both conviction and sentence. After they were convicted of murder with actual intent and sentenced to serve 20 years each at the male and female sections at Chikrubi Maximum Security Prison. The three were convicted in 2016 by Chief Justice and Court Judge Justice Chinembiri Bunu for murdering Petros Mutedza May 2011. Though their lawyers, the opposition political party members, had filed an application in the Supreme Court appealing against both the conviction and the sentence. In their application for bail filed in the High Court pending the hearing of their appeal in the Supreme Court, the three, through their lawyers Charles Kwaramba and Tendai Biti, argued that they were good candidates for bail because they have good prospects of success on appeal. Tendai Biti, kune vanhu vakaenda kuchikoro, kune vanhu vakadzidza mutemo. We are talking about Tendai Biti. Tendai Biti,
went to do an appeal, a bail pending appeal, because akavaudza majustice, majaja, kuti vakomana ava they've got prospects of success during the appeal. Let's give a pam pam kuna tendai biti. Ngatimurovere maoko. Unoza TB ndagara nchirona kuti zvipana iri kai rine brain. Zvipana rine brain. Anzorwadza maswera sei mukoma gidza zviri sei mandiregerera muna mai zviri kufamba here. Kenneth Masawi and Rebecca Ephraim Masawi. Oh, Ephraim Masawi. Hans Kenneth Masawi, not Ephraim Masawi. Thanks, Chicha. Thank you so much. Hans Kenneth Masawi. Sorry, I'm not Ephraim. I don't know what I'm saying. Every time I talk about the Masawi family, Ephraim comes to mind. I apologize when I'm Dara Ephraim. Kuti mudara murungo pinzwa pamusinga kwane kwane naye. Munonyanya kuita mazita akada kufanana nevanhu vanodai dai dai naye. So you said you look at ngatombere tendai biti. Inini zvangu ndakagara ndakabiga tendai. Because tendai mutemo anoziva. Kwete zvana Eustas zvekuti akangoda kugaragara kuti Shepherd nabiti, Shepherd nabiti aiwa. Ngatombere TB. TB vadhara. Because akavataurira panapa 2017. Aka these guys amfumu John Bwanji kumeneko Bwanji Julian kamona Bwanji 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 Caleb signed baba magadi anesu mvurume zviri kufamba here tendai biti akavaudza pa appeal akati no tuda bail pending appeal because these are good candidates for bail because they have good prospects of success on appeal which has come now. The success has come in 2021. Tendai biti had seen this long time ago could they have got a prospect. There are prospects of success on appeal. Sakubona wafo, Linjani, Jovin. So you find, however, in judgment headed down on Friday 15 September 2017, Justice Bunu, who had the bail appeal. The same justice who convicted these people is the same justice who had the appeal. Bunu again ruled that Madzokere Msaruwa and Vaho had failed to discharge the honors that they will not abscond and that they have reasonable prospects of success on their application against both conviction and sentence, which is yet to be heard in the Supreme Court. Akavarambira. And I say, Panzi Zoro Kura Zara Matuzi. No chokwadi chojo, Rambo. Ugatikana gatari se bunu. Ugamtari sa bunu tona. Adam Sorom Kuru Ninga Wangu. Maybe musoro wake is full of fats. Kana one full of brains. Definitely life ana kuona zvakataurwa natendai pana. But kana one musoro wakazara mafuta. Unozara mafuta, mafuta anovhara kana kufamba kweropa chaiko. Mafuta anovhara kana ropa kufamba. Musoro wa justice bunu yayo yakazara mafuta. Hausi musoro uzere brain. Musoro unofanira kuzara brain. Unozara unoona zvimutumbi sokona murume mukuru tazitafu. Kukura kukura mutumbi. Nekuti kana kafamba poreke chiti dzindi. Zindi, but msoro waka zara matuzi, it doesn't help. And in order, mkoma robi, ziri se ichirini. So you find out, he's the same judge, akanzwa appeal yacho. He should have recased himself on the appeal. Kana mchisa appeal, can you go to another judge? Don't allocate me this judgment. Nosaka manzwa, mtetuwa shitara, kune ma judge, akatonzi, aya, ndo ano trya. Shafana nduna ma magistrate. Kwenye ando zikano onzi, kanare political activist, anoenda kwana ningi, anoenda kwana ningi. Regai ni bota ora. Dayo nemo mdara so. Mdara inzi msakwa. Msakwa. Aive magistrate pa... Aive magistrate pa Rotten Row. Aru regional court. I think our judgment. Nemo mdara inzi msakwa. Payo nemo magistrate. Aive pa inzi kashora. Aisha andam court 6. Apana ngasika zye court 6 pa Rotten Row. Payo nemo mdara inzi magistrate kashora. A former prison officer. Unosati mdara yeso na iti pesi fando mtari sana emu yewa. Aive ne probleme kuti aive a chain smoker. Aita katonga tonga umbo manya umbo no bema odzoka. Aive a chain smoker mdara inzi kashora. Magistrate inzi kashora. Aive wanzo ushanda mkoti 6 parotum rokoti. He's a former prison officer. He was a prison officer. Aive renga law ari mtawa. Achive renga mtemo. Akato nyora akapasa. Akata magistrate ari mtawa. Mdara ye. Munhu kuti ndepesi vanaitaura nyaya dzekuenda kuchikoro naingo refer mudhara ainzi kashora magistrate mudhara ainzi musakwa uyo judge musakwa uyo ndakashanda naye mudhara anga ari ku regional court ndakanganozanga anga ari mukoti chi kozi taiona mwamai vainzi amai prat vaive ku regional court
vaitonga dze rap. Ukaona mbandita akatongwa rap na mai prati kuma 1996, 97, 98. Mai vaita especially kare pa mwana. Mai prati vaibata bilo so. Vokutarisa so. Vokubvunza kwese. Kuti pongo pongo ona kamwanaka kamusikana akachifamba uchitera. Wakaona mazamu. Kuti aiwo. Kuzi wakaona chii kuti mukadzi. Ayaya. Kana ndakabona majistiti anga asina tsitsi upini hwangu. Ndakaona mai Pratt, Jacqueline Pratt. Vaibva vakubvunza. Vakubvunza mubvunzo yekuti wakaona chii kuti mukadzi. Kamwana akanaka nazama. Chicha wakaona kuti mukadzi. Wopindura. Wokubvu wosimuka mukoti. Kuti uri kundiona vaine zvimazigauni awaya. Wovhura zvigauni ravo revanenge vaine mazamu akada. Wobva waratidza kudai ozi chest yavo oti chichi. Onzi mazamu. Zvikanzi ukaona mazamu unofunge andofunga mukadzi. Zvikanzi saka mwana wavo akabata wamuna ana zvezvi. Zvikanzi aiwa wogara pasi. Wonzi chiteerera unzwi. My brand. Wainyura. Waiziva. Waiziva. Vairwa maximum sentence. My brand. Vaibva vati kana vagara. A rap, I think maximum sentence a rap was 7 years. Ipap. Vaibva vakagara pasi, vakakutarisa so, mbukanda bilo pasi, zungza musoro. Unozvata kuti listen now, listen carefully. I found you guilty of rap. Vaitikana kubvunza dzimwe zvezvekuti unenge uchita kuti mukadzi uyu ndaidanana naye. But zvonzi waidanana naye, unzi unzi wakarara naye kangano. Vakutaura kuti musi wakati unongoda kunyadzisa kuti vanhu vaone shuwa kuti mungwai maidanana ndimairara mese with consent. Votaura kuti musi wakati ndakarara naye musi wakati vanongonyora musi wakati vachinyora mai Prati vozokuti vapedza vozi saka chakazoitika chii kuti akuripoteri takazokonana akauya kandiripotera repoza orait saka pese pawairara naye waifunga kuti ari kubvuma asingadi aibvuma akanga asingadi ndosaka auya zvokuripotaana zvanyanya chinzwa unzwe I found you guilty of rape. Musi wakarara naye kutanga 7 years. Wakarara naye chipiri 7 years. Wakarara naye chitatu 7 years. Unobuda une 50 years mukoti yamai Prat muoriginal court. Hanzi mandinakidza mukoma Yudha. Wakaona mazamu famba inanaro takateerera. Ndo zvavaiita amai Prat. Ukapinda mukoti yamai Prat my relative from Marabra. Pakaipa mukoma mano. Mai Prat Jacqueline. Waiti ukapinda mukoti mavo une nyaya dzerepu dzeyadziya unoziva kuti uri kubudamo wakatakura maximum sentence waibudamo wakarembera 50 years njeri nyaya dzavo dzaizoenda kusupreme court kana kuhigh court ndikwa dzaizonoreduswa masentence kuti aiwa mai Prati apa makanyanya account yakati neyakati neyakati to run concurrently saka pavaifanira kusevha 21 years obva wanzi uri kusevha 7 years wozosuspenderwa wosarana nekuma 3-4 years uenda kujeri. Saka hauzoenda hako ne 50 years dzamai Prati. Fungai mwakuona. Moi. Asi ndaingonzwa. Vakanga vakaipa mai Prati. The struggle continue. So we look at. Kuti after Justice Bunu. Convicted these guys in 2016. Justice Bunu. Again. Was the judge. On the appeal in 2017. He dismissed the appeal. Achita anzi. They were not good candidates for bail. And then one, Bunu, akapa a very stupid reason. She was a victim of rape too. Yeah, a lot of people used to say that. She was raped when she was young. So she really understand. And nobody was pesera wakutanga wakuchema mai Prati. Mai Prati, I pesera wakudamsozi. So, utaura kuti my son. Vaichema, vaibvunza, voice raura chinja. Mukoti, my son, can you listen carefully to me? Yeah, my son, you were supposed to have come to me. I was going to sex you. I was going to give you sex, my son. I know you like sex a lot. I'm there. If you wanted sex, you could have come to me. Jacqueline Prat, wabunza munhu wese, akaendeswa na Prat, anokuudza nyaya ndirikutaura. My Prat, vaibvato, kune musodzi wochema. I wish you came to me. If you had told me that you want sex, I was going to give you sex. I was going to sex you.
I've got everything with me. I've got boobs. I've got everything. I could have given you sex, my son. It's very unfortunately that you forced yourself onto someone who didn't love you, who didn't want sex with you. So for all that, all what you did, I found you guilt. I found you guilt. Sentence yao, inenge iripo kudhara ukanzwa kuti I found you guilt. Havazombofa kuti ha ndakunzwira tsitsi pakati. Vanongorova ma 7 years vachinyora. First account, you said you slept with her in your car, yes, 7 years. You slept with her behind a tree, yes, 7 years. Where again did you sleep with her on such a day? 7 years. So you unobudamo wakarembera na my prat ne makore wakaremerwa ne makore jere na my prat mgoma justice zviri kufamba. So you find kuti Bunu is the same judge who had the appeal, who ruled that Madzokere Musarurwa namaenga hama had failed to discharge the honors that they will not abscond. He said that, I don't know where he got it from, that they failed to discharge an honors that they will not abscond the court, and they have reasonable prospects of success. He refused that they had reasonable prospects of success, whilst he knew that he used a non-existing law to convict innocent people. Muroi Bunui. Amenotwa neku Zimbabwe kuti imbwa dzine chikangiri dzakadai so munoregere dzichiruma vanhu. Andimona. Ndakanzwa kuti imbwa sedzine chikangiri must be put down. So Justice Bunu ruled that the interest of justice will be compromised if the opposition political party members are granted bail, because he fears that they will abscond, and that because the trial had now tested the rigors and hardships of prison. Very stupid judgment. Albert Chingondo, how are you? Very stupid judgment. History of Marbury. So, because what he's saying here, he's saying because these convicted innocent people, they had tested the hardships of prison life. So what he just wanted is to make sure that these guys, they test the hardship of prison life. And he said they might abscond. Nekuti iye akavaendesa ku jail for them to test the hardship of prison life. This is what our guys went through, ladies and gentlemen. That's exactly what our guys went through. They suffered because this judge wanted them to test the rigors of prison life. He wanted them to test the hardships and the rigors of prison life. I demoni chairo chairo dhara rine musoro zere matuzvi. Hanzi madekoni mukoma Yuda Selby, how are you? Unoona justice, injustice Bunu ya I demoni rine musoro zere matuzvi. You cannot give such a judgment. Could you convict? You hear the appeal again. Same judge. You convict. You come and hear the appeal again. Zororakem dararere zere matuzvi. Is there any avenue open to sue this Justice Bunu? I think there is an avenue to sue. Definitely there must be. If they can't sue that Bunu for his judgment, they must sue the state. Because the state is the one that arrested them and convicted them. And Bunu should also be sent to prison to test the hardships of prison too. Definitely, he must be sent to prison. He's a nonsense judge, a useless judge. And Chava Tevera, what a Bunu, I think Chavanunga Chungoda Pepe. Those are lame ducks. Wana Bunu must just be put down, because those are rapid dogs. But that thing is called conflict of interest. Yes, definitely. It was conflict of interest. Because definitely you can't be the convicting judge and the same judge to hear the appeal. And vanhu akadzungaira, imagine Madhuku achiti musoro unenge beans. Dzoro rake rakazara chasu. Justice, shit, Mandura ya woman. That's him, so I'm a drug, beans.
Beatrice hinted suing them after they have settled down. Definitely, they have to be compensated. 8 years, amenti makore mangani, nemari dzavaifana kuwana. Those guys must be handsomely rewarded. These guys were made strong. Now they are very strong, I'm telling you. I know last ndakashanda naeka mainga ama. The guy is strong. Definitely the guy is strong. Nezvavamuita izvi, vatomuwedzera moto. But pane maconcerns ari kuraiswa nevanhu. Vanhu vazhinji vari kundifonera vachiti nai Shepherd. Vakomana ava vasikuzopuwa mari nezanu PF here. Yekuti vanonojoina vana Monzura. Zvakaitwa Yvonne. Ndikati, last kujoina Monzura would be you never know with a human being, but I don't expect when I last join a Monzura. I don't expect that. Because kana dziri mari, we are going to support them. The only way to compensate this injustice will be when ZANU PF out of office. That's the first way to compensate them. And the second way to compensate them is to put down imbwa dzine chikangiri. I think you understand the language and root out. Imbwa ine chikangiri mumusha must be put down. Majaji akaita sana bhunu vane dzaimbwa dziri rabid dzane zvikangiri ukaona chifuka kuti imbwa hadzisiri hasi majaji they are no longer judges. Those are political dogs. You understand? So imbwa dzine chikangiri that must be put down. So let me read 17 minutes zasara kuti pedze. Let me read this other report that was in the Zimbabwe News Live. Those guys are intelligent, was expressed. Thank you. So, Tsvangirai's top officials, last Mainga Hama, convicted of murdering cop. Justice Chinembiri Bunu has convicted the 3 MDC officials for the murder of a Zimbabwe Republic police, Petros Mutedza. Tungamirai Madzokere, last Mainga Hama, and Yvonne Msarurwa were convicted of murder with actual intent, while Phineas Natarikwa was found guilty of being an accessory to evade justice for ferrying the accused persons from the crime scene. The four were remanded in custody pending sentencing on the 8th of September 2016. So they were put in custody on the 9th January, February, March, April, May, June. Muna June. 2016, I think vakagara vari in custody. They were sentenced on Thursday, 8 September 2016. The seven were part of the 29 Glenview residents who were arrested in 2011 and charged with contravening Section 17 or 47 of the Criminal Law Codification Act. Regai tuone kuti, what does that codified law yes Zimbabwe inonetsa ku understand regai criminal codification act yes Zimbabwe maybe tikaverenga what section 47 says people might understand unlawful possession 32 35 40 possession of articles for criminal use, 47. Right, section 46. Section 47, it's chapter 5, crimes against the person, part 1, the homicide, which is chapter 5. Chapter, section 47, you know, it murder, right? Any person who causes the death of another person, that is 47.1 sub chapter section 47 subsection 1. You know taura iyo kuti any person who causes the death of another person, right? A you know taura kuti intending to kill the other person. Do you know it's murder iyo? When you intend to kill the other person, that's what they call murder. Or realizing that there is a risk or possibility that his or her conduct may cause death and continues to engage in that conduct despite the risk of possibility. If you
intend to kill someone or another person, you'll be convicted of murder because you have got intention to kill. If you realize that there is a real or possibility that his or her conduct may cause death. Kuti inini ndoziva kuti ndikurova munhu andidi. But ndinoona kuti marovera andiri ndikurova musoro. Izvinogona kukonzera kuti munhu afe. Munhu akafa ndichirova musoro. Munhu ndinotongerwa murder. I will be charged of murder. Because ndakaramba ndichikondinya ndichirova munhu iyeye. That means I continue to engage in that conduct despite the risk of possibility. I've realized kuti ndikabaya munhu nebanga pamtsipa anofa. But ini ndakontinya kunobaya munhu nebanga pamtsipa ndichiziva kuti there is possibility or risk of death pamunhu iyeye. That means ndauraya munhu iyeye, I'll be convicted of murder. Saka munhu wese anokonzera rufu rwemunhu achiziva kuti munhu iyeye ndiri kuuraya munhu kana pfungwa dzangu ndiri kuda kuuraya ndikatakura pfumo ndikaenda naro kunosvika unobaya munhu nepfumo ndatoenda ndine intention to kill because handisoda kunomukuvadza munhu iyeye ndikamubaya padumbu kana ndikamubaya chest ndikunouraya munhu saka ndaenda ndine intention to kill. What was your intention? It was to kill. Or else pandaenda nepfumo iroro ndarealiza kuti there is possibility of death. When I'm going to stab that person with a spear, that person will gonna die. So if you continue to engage in your act of stabbing that person, that means you had an intention to kill. So you'll be charged of murder. This is what the section 47, the codification says. So you shall be guilty of murder. Persons under Taurus. Subsection 2 inode. Subject to 337 of the Criminal Procedure and Evidence Act, Chapter 9 of 7. A person convicted of murder shall be sentenced to death unless the convicted person is under age of 18 years at the time of the commission of the crime. Kana uri less than 18 years, ukauraya munhu, you cannot be sentenced to death. This is according to the Codification Act. Or, the court is of the opinion that there are extenuating circumstances. Kana watongerwa rufu, pana anonzi my extenuating circumstances. My extenuating circumstances akawanda. Munhu iye anogona kuva akauya akaba pamba pangu. Ndikatora sando ndikatema. Ndoziva kuti sando handiri kutema naye munhu iye anogona kufa. But munhu aya kuzobakawo. Saka there is an extenuating circumstance. Yekuti I was losing my property or I was defending my property. Andidi maona. So a person convicted, and the court is of opinion that there are extenuating circumstances in which event the convicted person shall be liable to imprisonment for life or any shorter period. I want you guys to understand this section 47, codification. Kana munhu asina kudzidza law, this is clear. Codified Zimbabwe law is so clear. It's very clear. Kuti munhu kana achinzi ari kutongerwa murder, chii chaanenge aita? Kana achinzi you have got intention to kill, chii chaanenge aita? So this is clear. Codification law is clear. I don't know where Justice Bunu brought that common purpose in codified law. It's painful, guys. Maduku is a professor and he's teaching law at the University of Zimbabwe. Arikurwira malava ane 70 years koma students ake achashandepi. No problem yatinayo yekuti tine Maduku is mugaba akatara kuti pane mari unoona Maduku. He's just a person looking for money. He doesn't care what the constitution says. And to make the matters worse, he is a president of an opposition political party. And how can Zimbabweans trust Maduku to vote Maduku? Andini muri kuona. So, we go on to, in which, we go on to three, subsection three,
47, no last subsection. Inotaura kuti, a person convicted of attempted murder or incitement or conspiracy to commit murder shall be liable to be sentenced to death or imprisonment for life or any shorter period. Saka zviri kunzi, munhu anenga a person convicted of attempted murder. Ukaenda ukada kuuraya munhu wa convicted na attempted murder or incitement or conspiracy to commit murder shall be liable to be sentenced to death or imprisonment for life or any shorter term. Saka, this is section 47 that Justice Bunu relied upon to convict our last Mainga Hama in Tungamirai with murder. This is the section. I'm going to read the whole section now. Not explaining anything, but reading the whole section. I want you guys to understand it. This is under part one. Part one, crimes against a person. Chapter 5 of the codification, law codification. Criminal law, codification and reform act. Chapter 9, 923. Act 23 of 2004. Yaga codifywa, mitemo. Saka yaga daro, yaga arranged into, it is arranged into sections. Ma sections, ajaga arranged wa achit. Chapter 1, it's preliminary. Pavunopuwa introduction, sort of like an introduction. Then go to chapter 2. Ine ma elements of criminal liability. Andi diga. No chapter 2. Saka pa chapter 2. Ine part 1. Which is criminal capacity. Kunzi muna ane criminal capacity. Ine part 2. Criminal conduct. Ine part 3. States of mind. Zana actus reus. Zezia. Zinuanika pa part 3. Part 3 of chapter 2. Then, goza ya part 4, ine proof of criminal liability. Goza chapter 3, nati chapter 1 inini, chapter 1 ine preliminary, which is like an introduction. Then chapter 2 ine ma elements of criminal liability. Then chapter 3, ine crimes against the state. Mosha, apa nopamune mhosva dzana Shepherd vana Yuda nopane mhosva dzao against the state andina mhosva against anyone mhosva dzanopwa nezanu PF hanzi against the state nopane mhosva dzakaita sana treason vana concealing treason vana subverting constitutional government insurgents banditry sabotage or terrorism vana recruiting of training vati munzwe nyika inotya. Zimbabwe inyika inoziva kuti haisi kutongwa nevanhu vanoziva zvavanoita. Inzwai mhosva dzavaka codify dziri mucodification act. Vana treason, vana concealing treason, subverting constitutional government, insurgent banditry sabotage or terrorism, recruiting or training insurgents, bandit saboteurs or terrorists, training as insurgent, bandit saboteur or terrorist. Kutrenwa iwewe imhosva kuti kutreni ndiku recruit enini Shepherd imhosva andimuona supplying weaponry to insurgents bandits saboteurs or terrorists imhosva supplying and possessing weaponry for insurgents banditry sabotage or terrorism imhosva. Look at zvinhu zvavakutaura about banditry sabotage and terrorism vakutaura kuti insurgents imhosva recruiting imhosva training imhosva supplying imhosva possessing imhosva cause a possession of dangerous weapons imhosva harboring concealing imhosva causing disaffection among police force or defense forces hanzi imhosva iyo yekuti kutaura kuti akumana ngava kumba nzetu hanzi zvinokonzera dise zvinokonzera what hanzi disaffection andimona publishing or commuting false statements
prejudicial to imosha. Undermining authority of or insulting president imosha. Attorney general to authorize prosecutions under chapter 3. Saka kuti uzotongwa nemhosva idzodzo, AG must authorize kuti utongwe. So we go to chapter 4 of the Codification Act. Ndopanema crimes against the public order. Ukabvapo unoenda chapter 5. Ndopanema crimes against the person. So chapter 5. Pa chapter 5, crimes against the person. Part 1 of it deals with homicide. And under homicide, ndopane section 47. So chapter 5 iyoyo, inema sections from 47 to 58. Ndo ari crimes against a person. Pane murder. Pane infanticide, pane culpable homicide, pane assisting or inciting or assisting suicide, pane time of commencement of life and time of death, accelerating death and equivalent to causing it, causing death guidelines, mass killing and removal of person from life support systems, killing while disposing of victim's body, error is to identify, deflected blow in homicide cases, then joining in after fatal injury inflicted. Saka ndopane mhosva against a person dzese dzine chekuita ne violence nemunhu. So pa chapter 5 ipapo ndopane section 47 which was relied upon na nechimudhara chine musoro wakazvimba musoro zere matuzvi. Chinonzi injustice bunu. Hakuna munhu anonzi justice akaita sabunu. Nokuti hautozivi kuti uri kudzvanya, he can't interpret this. It's very simple. Codification is very clear. It tells you what to do, where, papi, and how. It tells you what to do, codification. And more. And mboni majaji vachiswera kusweta kuda kutraya kutsvagira munhu mhosva, mhosva isipo. Animal, chapter 47 is very clear. I'm going to read it all. Kuti vanhu vainzwisise chapter 47. Sekutaura kwandaita kuti iri under iri chapter 5 section 47 under crimes against the person pa homicide. So if you look there, chapter 47 section 47 subsection 1 inotaura ichiti any person who causes the death of another person A, intending to kill the other person, or B, realizing that there is a risk, a real risk or possibility that his or her conduct may cause death, and continues to engage in the conduct despite the risk of possibility, shall be guilty of murder. Then subsection 2. Subsection 2 says, subject to section 337 of the Criminal Procedure and Evidence Act, a person convicted of murder shall be sentenced to death unless that person convicted A is under age of 18 years at the time of the conviction or at the time of the commission of the crime, or the court is of the opinion that there are extenuating circumstances in which event the convicted person shall be liable to imprisonment for life or any shorter period. Subsection 3 states that a person convicted of attempted murder or of incitement or conspiracy to commit murder shall be liable to be sentenced to death or imprisonment for life or any other shorter period. You da ita degree re law inspire me. Alright, mkoma Mila. My degrees acha wandisa, but definitely this is my next degree. Ranaita ora wanu, no. I think I need to do a degree in law. I will just do it part time. Kananda pays a degree and read. Do it a law part time. Because honestly, this codification is clear. A judge should not crack his head when convicting someone. Because if you read this bunu thing came up with this judgment, a good example is justice. I'm reading this when these guys were convicted.
Justice Chinembiri Bune has convicted three MDC officials for the murder of a Zimbabwe Republic police inspector Petros Mutedza. Tungamirai Madzokere, last manga hama, and Yvonne Msarura were convicted of murder with actual intent, with while Phineas Natarikwa was found guilty of being accessory to evade justice or offering the accused persons from the crime scene. The four were remanded in custody pending sentencing. So this guy, he convicted them with actual intent. So if you go to the codification, the law, the codification or the law of codification, they are not authorized with actual intent. Any person who causes the death of another person intending to kill the person, anotongwa with actual intent, because you intended to kill the person. So this was an actual, there is an actual intent here if you intended to kill that person. Saka judge ndo pano bvumirwa chete kuti kana akukutonga iwo agutsikana kuti you had an intention to kill. Ndo pano nyora zvakanyorwa na bhunu panapa. Hans, are you happy? Last, he's finally out. Unfortunately, one of them died inside. I'm so happy. Mgoma Karindon. Hans, my shaz noma. Maswera se anzazi yangu. How are you, noma? How are you doing? So I'm saying here, it's the code, the Criminal Codification Act is clear when you are convicting someone of murder. First of all, you must establish that there was an intention to kill. When you, when there was an intention to kill, you write on your warrant of conviction. This is where you put that I'm convicting you with actual intent to kill. And on saka this justice bunu ane msoro wakazara matuzi kana kuti mudhara chine chakafuta msoro usa kufuta msoro kuita mafuta msoro, that blocks even thinking. It blocks thinking. It has got disadvantages. Ngo futa futa msoro. Zisina art. No, ndupo no waunyora ma judgments. Zisina msoro. If you are convicting a person with actual intent. If you revisit the circumstances, totally there was no actual intent. Last time I got hamanga ari ku church. How can he have an actual intent of killing someone ari kudonha motokari? You understand? Kuti ndipo munoona kuti msoro wakazara matuzi. Wakazara matuzi msoro wa bunu. Bunu and the seven were part of Pakadongwa ku Glenview 3, remember. The seven were part of the 29 Glenview residents who were arrested in 2011 and charged with contravening of Section 47 of the Criminal Law Codification Act. I've read this, the section of the Criminal Law Codification and Reform Act. Ndaiverenga yese mainzwisisa kuti kana uri judge hapana chinombokupa kuti ufunge kuti munhu anogona kuva akaita akomita mhosva. Section 47, subsection 1A, you know, taura ichiti, any person who causes the death of another person intending to kill the other person, ndiye munhu anokonvictwa with actual intent. Come in. Hello. Hiya. Oh, you bringing. Na, my nina. Morning. Hello, morning. Oh, lovely. Hello, morning. You are live on Facebook, morning. Look there. You are live on Facebook, morning. Morning, look. You are live on Facebook. Oh, I've got lovely hands. I don't know why you're crying, morning. Good morning, oh. Oh. What is milk? Come on, you need munga. You've got to need munga. Oh, you need milk. Oh, morning is crying. Oh, hello, hello. Hi. Fine, how are you? I'm okay. Good, good. Oh, morning is crying. It's okay. It's okay, morning. Oh. Where's mom? Mom, I think she's upstairs. Oh, nice to have morning. Morning. And the regime is enablers who sanitize madness, that is Israel against Gaza. As I listened to my anger's interview yesterday, almost cried, ZANU-PF must fall. This is why we always talk, say ZANU-PF must fall. Ugona, my judge,
akati ane musoro uzere matuzvi ane musoro wakafuta unozati munhu unozati musoro ka kufuta musoro andimukona musoro wangu unogona kuona ma kuti waka une mabohobi and so forth cheche chinonzi malava chonzi chibhunu chacha chakangofuta futa zvokunyatsoona kuti iri zizuku hapana zvinozikanwa. So you find that the section that he convicted these guys, which he chose to rely upon, the homicide one, murder, intending to kill other person, intending to kill other person. This is where only a judge can write with actual intent. Kana agutsikana, kana wabvunza, evidence dziripo, ndozvinokuudza kuti pane intention to kill here. Kana pasina intention to kill, why did this guy write actual with actual intent? Because akanyora kuti he convicted them of murder with actual intent. Andirikuona. Actual intent yacho, tikada kuita dissect the evidence that was before him. Totally, there was no actual intent. One of these guys was not there. And on top of actual intent, pane pamambonzwa here pachinzi common purpose. Pane here pamambonzwa kana mucodification macho mukunzi they act on common purpose. Andini codification mainzwa. Pane here pamakamboona pachinzi there is a doctrine of common purpose in our codification. I've read section 47 years from subsection 1, subsection 2, and subsection 3. On those subsections, apana pakambotaurwa about common purpose, the doctrine of common purpose, ibabu ayipo. So I don't know where this judge, uyomsoro wakazvimba nematuzvi, where did he find this common purpose, this doctrine of common purpose, where did he find it? Mkoma Mike, zviri sanzi wadisha piro zvikufamba here, zviri nani Mkoma Mike? I'm just looking at Justice Bunu. Where did he find the doctrine of common purpose in our codification law? If it's clear, the codified law is clear. If you read the codification, the criminal law codification and Reform Act, if you read section 47, it is very clear. Aina painotaura the doctrine of common purpose. And this guy imported the doctrine of common purpose. I don't know where he got it from. This is why we say he is just a political commissar, ZANU-PF political commissar, wearing those gowns and wig as a judge. But definitely, this guy is no near judge. His doctrine of common purpose, I don't know where he got it from. The codification, the criminal codification, aina izozo, ukaiverenga, criminal law yedu, codification and reform act, aina the doctrine of common purpose. So, this is why tendai biti, aga mutaura kudara, muna 2070 kudara. No, ipawa na wabero pending appeal. Uruko kikasareta wanu, wanema prospects of winning their appeal. Because awana mosha yaga para, the doctrine you used is not in our codified law, common law. In our codification and reform act, azimo the doctrine of common purpose. So you will find it very clear. Kana inini ndikapiwa kunzi wewe shepherd uyaite judge pana. Munhu ari kutongwa nemhosva yemurder. Shiterera zvari kutaura. Does this person have an intention to kill? You can deduce from the evidence before you. So murikuona kuti the state claims that on the 29th of May 2011, the Glenview residents chanted MDCT party slogans denouncing police officers while throwing stones and empty beer bottles at them, and that their action resulted in the death of Inspector Muteza. So if you go to the Criminal Codification Act, subsection 1 of section 47, it says, realizing that there is a real risk or a possibility that his or her conduct may cause death, and continues to engage in the conduct despite the risk of possibility. This could have, Bunu could have used probably this section
without actual intent. That the people continue to engage in that which caused the death of this policeman. But looking at someone who was not at a crime scene, who never threw a stone, who had no idea what was happening in Glenview. The person was in church. So to convict that person with common purpose, with aivepo, akakanda dombo yakanga asipo, it doesn't make sense. It totally doesn't make sense. Andrigona, he never caused the death of Inspector Mtetz. So during the last hearing in 2014, the Glenview residents lawyers, led by Beatrice Mtetwa, presented the court with a video evidence of one of the accused persons. Hello. Hi. Are you going to belong to Nanya? Nanya? Yeah. Why can't you give me that? Please. What are you doing? I told you what I said. There are Angura and Abba upstairs. Wow. I don't know her name. I don't know her demand too. Ah, yay. Ah, woman, I'm not going to be long. I found out that 10, but I'm not going to be such a reporting. I'm going to analyze the chapter. And what Namkomata Faz, what do you expect from a banana government? Manongo Nonga China Ziambo was a lab technician at Parenyatwa, our Minister of Justice. China Gano Zifara Sterek. So I'm looking at the codification law. There is no doctrine of common purpose in our reform, in our codification. Amuna and Idimona. Codification and Reform Act, criminal law is codified law. It is codified. It's a criminal law act which has been codified. Our criminal law has been codified. They were reformed and codified, and imona. So when they were reformed and codified, they form part of the criminal act. This is what we have. Good criminal law is codification. It is codified and it is reformed. So it's codification and reform. Criminal law codification and reform act. No yata kushandisa. Ugano ivura iyoyo. Yakaitwa kuma 2004. Boss indakazoita ndakuita risk and loss control. Zimbabwe Institute of Management. Nobody got a criminal law. Saga, we were looking at the whole codification of this act. So if you look at the doctrine of common purpose, AIMO, in that codified law, you won't find it. And so we don't understand where this Bunu thing got that doctrine which he used to convict. Because if he relied upon things that were never there, then I don't really understand why this idiot can do this. So during the hearing, the Glenview residents, Anzwai Chanda, Vashita Vashkanda Matombo, and Beatrice Mtetwa presented the court with the video evidence of one of the accused persons, Last Mayenga Hama, who was among congregants at United Family International Church on the day the crime was committed, but the state prosecutor insisted that he was present at the scene of the crime. Urukona prosecutor, haana evidence. Dzekuti munhu akanga aripo. Dai baba nekana picture evidence or anything. Urikupiwa video evidence. Prosecutor, kunziona, haasi Shepherd Dero akanga ari kuchurch. Why muri kuti akanga aripo? Can you tell us kuti mimi mune evidence dzekuti akanga aripo? Tirikupai evidence. So the onus was on the prosecution to the burden was on the prosecution to prove beyond reasonable doubt that Last Mayenga Hama was at the place of sin, which they failed to do. And the more Nagai dissect the evidence iyoyo last time, you remember. So the other 22 residents were discharged, found not guilty. At the close of the state case in 2013, while one of the MDC activists, Rebecca Mafiken, succumbed to ill health while detained at Shkrubi prison in Harare. Saka ndoparikunzi nevanhu aiwa ZANPF yakauraya Rebecca Mafiken akashayikira mujeri paishi iyoyi. Saka, ladies and gentlemen, anemaona
kazhinji kacho ndinowanzokata malive because ndenge ndaitwa vandaita vaenzi maona ndichibata kechidika zvinopauda kuzvara futi nai endapauda ha mai mwana ngatikande kamwe andizvo. So if you look at the human rights lawyers, also they argued that the High Court aired and misdirected itself when he convicted Gunzanzi wewo ndiwa wakazotakura vanhu nemota pa public violence, pabasina public violence. So at the end, we have got these guys now discharged. They've been released from Chikrubi maximum security prison where they were convicted by the High Court judge Justice Bunu for murdering Petros Mutets, a murder that they never committed on the 2011. In their application for bail, which was heard by the same judge, these guys, Tendai Biti, Honorable Biti, said they had good prospects of success on appeal, so they were supposed to have been given released on bail pending appeal, which the judge refused. And the reasons for refusal were very stupid, because he said they failed to discharge the owners that they will not abscond. And he went on to say they tested the rigor of the rigors and hardships of prison, so they were likely to abscond. Very stupid reason from justice. He denied them justice. So injustice, Bunu denied justice to these innocent people and incarcerated them for 8 years. After they incarcerated them for 8 years, an appeal was launched and it's now successful. And they've been acquitted and their sentence squashed. So they are back in the community after serving 8 years, 8 years of imprisonment at the Chikurubi maximum security prison. So there is the case, ladies and gentlemen. We have got our boys back in town. And they've got immediate requirements, immediate needs that we need to help them to meet. GoFundMe has been put. And Justice Mujiti, I want to go on here. I should join us in South Africa. Because I'm Jonas. Iri kuda kuuraya President Tripusi. I do to money. Asha. Nga pag Ngoma Jabiro, please, tomorrow can you touch on the issue of foreign truck drivers in South Africa? Tawakushunguruzo West Kuno and the government is quiet. I will try to touch on that. I touched it last time. Both South Africa and Nema Segurangu too, who are truck drivers. Vaning na wangu they drive to Zimbabwe, but they cross in the Onana Debian Kopi. So it's an issue yekuti kana zvatanga noise yakadai ndonzwa kushungurudzika kwakanyanya. So that is the issue, ladies and gentlemen. We've got our boys back. They've been acquitted of trumped up charges of murder, which judge ane musoro zere matuzi chakangofuta futa musoro wacho kuti haunzwisisi kuti munhu here kana imbwa yejeri. Imbwa dzejeri ndo dzinobvumirwa kufuta musoro, kufuta musoro dzipo wachikafu chekuti dzite hasha. Andizvo kuti imbwa yerudzi inopuwa mustard kuti ite judge werudzi anopuwa mustard kuti aite hasha ungoconvicta vanhu vasina mhosva. So that is it, ladies and gentlemen. Ndo patasvika. Saka shama neshamwari dzadzichitaura dzikati koshapiro pane maimmediate needs evakomana. Can we meet the immediate needs? Saka vakomana vangu vachingoti guys, isusuka nepashoma patinapo kunyangwe iri dhora, kune vanonga vachiti inini hangu ndine $100 ndoda kupa Tungamirai Madzokere direct zvakakwana, ndokupai nhamba motomutumira mangwana otomuka achitotengawo chingwa chinowati. Kune vanoti inini zvangu ndoda kumupa kana last mainge hama £500. Vanhu vane mari dzavo havarambirwe, ndokupai nhamba yalast mainge hama yekuti munongomuti inini ndapuwa nhamba naYudha. Kana ndakada kusataura ndapuwa namba anoti inini ndine mari yandoda kupai mukoma last mubatsirikane. Mwari vanokuitirai zvakanaka, mwari vanokuitirai nyasha. Mumwe anogona kuti handisi kuda kupa direct kana kuti ndoenda through GoFundMe yaiswa namukoma Hope Watch mwono. Zvakanaka izvozvo, nemwe yaiswa namadhamu ayo zvakanaka izvozvo. If we are channeling our funds to assist these guys. Mukoma Henry Murise ndakasimba, these two men need our help, ladies and gentlemen. Ndo chokwadi mukoma Magaisa. Saka we need to help where
weekend. Apasi kumanikizwa. Unozaru kabisa send unopuwa makomboro raga kwana na mwari. Ekunda muna visa a million. Ano visa a million achiviga billion. Andirugona. Saka mwari wano kwa hichata auna. Shauna sundo shawa visa. Mwane billion hadi. Ano visa send. Mwana billion ano visa 500. Saka ziri kwa muri, ziri kwa uri wewe. Kuda kwako kutambiza, kuda kwako kupa. Enoti kupa kwako, the more you give, the more you get. Mwari vanenga wachiku kumborela. Reform and the codification of any law regulation enacted in the past needs to be revisited and updated with the changing times and requirements of the society. Andidi maona. Saka, no zaapo kuti ngati batsirei vanogona. Manogona wata andine mbachika chaizu. Ndine hembe zandaka tenga. Muno mu UK tunopuwa hembe. Ese zipo nevano. So kuti odropu ino pesera ya putika. Manogona wana zesa zambo pepa. Ano kwa ah, last ndaura simba. Sema simbira agaita mainga I'm happy. Mwamunangu kuna ngote ah. Ndine matrouse 10. Kana ndine boots. Kana ndine chi. Everything is welcome. Zili say Freeman. Everything is welcome guys. Whatever you can assist with. Mwamunangu kuna ndirotenga kana grocery. Mwamunangu kuna shipira panam. Kuti ndirotenga chingwa chishaji wana last mainga ama. Gorerese. No badder a shop, ya no make a short animal in Oxenot, Ungo Oxenot, Ruda loaf for a chingo. Otto Pio can have Pabekar, Manuana, Gumtingram Kakaudi, Anoti Gorelis, Zakapanas, no devices. Manuana Andre Butcher and Badranyama. They would for the next 6 months, and a butcher's monopo, a KG and Yama after 2 days or so. Zakapana is also. And you want Unengo Batsira, Pamuan Peguta, Achapan Sukutambura is out. Oh, man. Nasi nduda muriwo, nduda chi, nduda chi. A lot of things. Zaka wanda, zikubatsira nazo. Zaka wanda, zato kuna kuta se, kubatsira nazo. Saka, those who can help, please, I urge you to extend your hand. Tibatsire Tungamirai, nani, na last mainga ama. Vamo, hai, watu, wakumana wano zenda kukwa mwanzora, wano zopanduka, wano zeta se, that is not what we are discussing at the moment. Kana achizo decide the political life yake, career yake. Wana Yvonne magawa batsira. Yvonne msaruru. Apana muna sinawa batsira Yvonne. Wana waitu wakaungana waitu ngati ungani zemari. Ngati daiso. Hei kuruwa uche ruwemba. Hei mwanaru da zakati. Hei maga batsira. Wana linda masarira. Uza chinchino ruwaza wana wajinja wana ugara waita. Hei naso bloka mwemuna. Anonzi chaos mzimba. Anga kutuka mkazi wangu. Unuona? Unuona? Pata kumwa kutu. Ndroku tolerate uchinyora rubbish pa Facebook page pangu. Azirota andupanse uku block. I can block you. Ndika kuratizai at the moment. Chere wanano zona master evano. Pandada kuratizai how many people are waiting. I've got over 1,000 people who want to be my friends on Facebook. But I've got 5,000 already. Yeah, nashi ndaka richa maximum. I can't add them any longer. But unuona munu wandaka add. Aruwea shout damka zwangu. Kana une problem na shepherd, shout a shepherd. Inini wanu wa shinji wanu wa shinji shout a pana. And auto mbozo nchi mblog. Boze, argu expressa my feelings yake, opinion yake pandiri. But ndika kuona wangu ita crawl into my wife. Mkazi wangu is not into social media. Apana, wanu wa shinji wanu wa shom, wa shinji wari pana pa wambo zi mkazi wangu. Awato mbo mzikana. Auto mbo mwone kana shikomenda pana hapa. Ugaranda kutumaniza, hato mbodi zi social media. So, nika poster picture yake ni mkazi wangu, makutuka mkazi wangu. And she's not a politician. She's not a face Brit. Ane inazo, you won't see a live on Facebook. You won't see a chikomenda kana pa Facebook page pangu. Saka, I don't know kuti, muna anozi Charles Mzimba, kuti ashanga shava kupi. So, he doesn't even look at himself. Reflect on himself, can I reflect on his family, his wife? He doesn't. He went straight on to my wife. After I shout down, because wrong, they got but good zero. So I know zero. No, but I'm going blocker. It's very unfortunate. Can I just zoga no zoga name Facebook page? Can I should have pizza? I should have pizza up and did. Ukanasha get a Linda Masara. Why one watch him shout? One wants to go on a shatter quacky, Nuxa Giza quacky, and China and I. Ne problem yekuti pakaitika mohlane commission Linda Masarira akaenda before and yaive live hana kutaura behind the door akasvika akataura achinyepa vanhu vese vakabata muromo kushama
ndilinda masarira here kutaura zvakadaro achinyepa andirikuona saka at the end she became an enemy to the people and paakazorambana nekamupanha kaigara nako mutruck achindatiza kuurawa nemasiya iwo kamupanha anga akataura zvikanzi musanyeperwa she's being paid by masiya iwo about 5,000 every month achipwa 5,000 RTGS every month kukunda musoja kukunda mugadjera anomukira kubasa because she's just an informer munhu ari kuda kushandiswa nezanu pepa ansori zvako munin'ina vamwe munhuwo so handiti maona saka problem inozoitika ndeyekuti kana Linda masarira zvaanoita akanyengwa nhasi mangwana nyika yese inoswera yaziva kuti anyengwa akazvara mwana nhasi nyika yese inoswera yaziva kuti azvara mwana saka you find kuti problem yake ndeyekuti haana murume one nhasi anyengwa neuyu aita mwana mangwana zviri makoti zviri kurovana zviri kunetsana handitika obva po wana next boyfriend mangwana zviri kurovana pane boyfriend yake akatobuda ichitaura kana ndakatoona maused condoms ndikamubvunza kuti zvakabva kupi pakondoma hanzi guys musakanganwa kuenda nepafacebook page yangu new one muchisiya like follow say wish more thank you so you find out kuti zvakawanda zvinoitwa naLinda Masarira ukanzwa munhu wechikadzi achinzi amai avane vane vana 5 from 5 different fathers atiri kuti mamistakes aitwe mamistakes anoitwa vanhu vakadzi mumwe mukadzi anogona kungonyengerwa nzoda kuroora da kuramba mukadzi wangu da kuita sei obva wanyengerwa obva waita mwana andiri hazvirevi kuti uchaita 5 mistakes in life azvire you won't do 5 mistakes in life kuti uyauya kunyepera uyauya kunyepera uyauya kunyepera vana vako vese mafirstborn kumumba kumba kwavo mafirstborn iwo uri muroora wedzimba 5 ukaenda kwayuda unzi muroora woenda kwamakombe unzi muroora woenda kwamakore unzi muroora woenda kupo uchinzi muroora uri muroora wedzimba 5 zvokuti kana kuri kubvisirwa mombe unobvisirwa mombe kubva kumhuri 5 izvozvo zvinenge zvakupa kuti vanhu vakuscrutinize kuti une pfungwa dzakakwana here saka unonzwa vanhu vachiti murwere ende kana wakuenda kunotaura pachita chevanhu wakunonyepa kwokutaura chokwadi kuno chokwadi chinorwadza here kungotaura kuti zvakaitika pandiri neizvi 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 adini wakuenda wakunosvika wakunyepa hekurwanawo nemdc hechicho nemdc vari hanzi Linda akataura akati vanhu vemdc vanga vane futi kune vanhu vemdc vakanotrainwa kunze kwenyika to destabilize a nation pakatanga kubvira mabuildings muzimbabwe zvikanzi vanhu vemdc vakatrainwa vari kupisa mabuildings as a result kune vanhu vakasungwa vakawanda kune vakatourawa because of her utterances andidiona saka kana aisa public life yake kuti ndazonyengwa nhasi yaimuno ndiri kukiswa wota saka kaboyfriend kacho kuti kamunhuwo zvako kamwe kamupanha kainzi gilbert kaika kamunhuwo zvako hanzi mumba munenge muri muzuu aukapindamo muzuu chaimo munenge muzuu nokuti ukasvika unoona pana soko murehwa mhofu irimo sigauke varimo muera embwa muera bere vanenge varimo muera nyoka varimo muera ngwena varimo saka ukapinda mba macho vanhu vachitadaidzana nemutupu yavo unofunga kuti pamwe uri mumunhu rini mugame park kunzwa kuti nzou obva kutoshanduka nzou pano soko mumba makazara mutupu soko nzou shumba garwe mitupo sigauke you understand hamusi mumba makanaka hamuna peace saka atichitaura kuti mamistakes haaitwe tinavanhu vakaita kweduwo chaiko tinavanhu vakaita mamistakes ekuti katoenda kumba unogona kutadza kuzviziva ukasvika pamba pedu kuti kana kuti vana ava vakasiyana nababa unogona kutadza kuzviziva andoona but as a result munhu wechikadzi unofanira kudzikama maintain a dignity if you don't maintain dignity you end up vanhu vakutarisa upenyu hwako kana vanhu vakutarisa upenyu hwako chirega kufunga kuti uri victim because you are stupid andimona hanzi Linda akaputisa mwana mutoriro basically turning her son into a drug zvinhu zvinorwadza and she send mwana kuenda kuprison kana uri baba vakabereka kana uri mai vakatakura 9 months musaka uchiona mwana akaenda kuprison pamba panochemwa panonge pafiwa because ukabvunza isusu vana shepherd takashanda maprison for 13.5 years tinokuudza kuti wafana twamunoendesa kuprison ndotimabhebhi kana kajeri kabhebhi
especially kana kachirika kuti wafana kuti hapana zvaanoziva ano hey vakomana vako madhara manjiva zvinoita part kujeri zvinoita part ndito vanoona andimona she is a traumatized yeah mwana ari traumatized njiva zvinoita part kamwana kanonzi kuseni kweke kapu yeti oh in one pan masikati kanopuwa zipisi renyama so izva mpana mune njiva akakujira mune njiva manhera yemvanzi mpana ndiri kumprotector uyaurare pandiri panapa mwana kubvarukanobvaruka bva unoona mwana achitadza kufamba sokabvaruka kuseri kweso chiruwa nenjiva andona hakuna mai vanofarira kuti asi mukadzi murume hakuna mai vanofarira kuti mwana aende kujira andiri kunzi ende kana kachiudza kuti kwanguudza magajeri ndo yawatambwa mpfana tokuuraya ini mujeri anenge achikuraya anoraradzwa mapanga majeri unoradzwa mapanga unogadzirwa mapanga majeri unoriratidzwa kunzi iri tichisecha magajeri everyday hatiriwane banga iroro asi iwe unenge rakaiswa pahuro kudai usiku hwese uchitwa mukadzi nenjivha haungaendese mwana wako kwakadaro wozomira pamberi pevanhu uchindivhoterei who are you andimona ndoziva kuti vanhu vasingazive zvinoitika kujeri but bvunzai isusu tokuudzai zvo zvatakaona nemasuo edu mwana anoitwa mainini anoparara sure yese parara sure yesei mwana zvimwe zvava zvinjivha zvezvinorwara zvine siki unoona mwana akaora sure yese akabuda chizonono kudai mwana kana mava musingachizive chirectum chobuda kuzvomoka kudai kuzvomoka kuti akachipombi kudai zvatakaona kumajeru inobuda rectum kuti chipombi chakarembera kudai chichidzudza ropa kudai kabvunza kuti chii ari wasitonyeni mwana usiku wese zvinhu zvinorwadza haungabvumire kuti mwana wako aende ikoko ladies and gentlemen handiri maona saka tiri kutaura tichiti ngatiitei zvinhu zvakakwana zvekuti uzonzi ava ndibaba uyu ndimai ngative neumai hwakakwana tive neubaba hwakakwana don't allow mwana wako kuenda kujeri kana mwana wako achienda kujeri chema andiro ngatichemei majeri ekuzimbabwe akasiyana nemuuk muuk mahotera kana munhu ari kuenda kujeri muno muuk akuenda kuhotera ndakambopinda pane imwe inonzi lindoma muhotera mokuti ane minyu yekuti anotaura ndoda kudya zvakati ndoda ebold egg ndoda chii noti majeri ekuzimbabwe emunomo haasi majeri aya ndikana munhu achienda kujeri muno ndandi kujeri ndoseka kuti hashasha unge uri kuhotera uri palivhi munomo ngana wakapara mhosva ndokuudza nhasi unobuda andiriona saka ndo ishu yacho ladies and gentlemen saka mwana ndaati chirega indipedze imimi enjoy your night enjoy your day andiri vanenge vane zvavanenge vachifungidzira maideas you come to my inbox we talk and tobatsirana but at the moment the immediate of last and tunga ndo zvatiri kuda kutarisana nazvo so for tonight good night andidika musare zvakanaka thank you bye bye